Hey guys, hello guys. Maswera say guys, Maswera say. Maswera say guys, Maswera say, Maswera say. Maswera say ko guys, how are you guys? Share life. Share life na promise kuti nasindi chauya. Molly. Yeah. Hi Loveness, love you too, Loveness. Nai. Rezenia jiri say, muri say guys, how are you? Guys, ndakupromisai nezuro kuti regai tigouya naye because pane zvakawanda zvinongobudawo zvichitaugwa zvokuti tinopesera neconfusion tobva ndati maybe yes Dre mwanangu ndandichitokufunga ndada tokufonera anyway ndichakufonera ndichingoti zvoda kuti tingofunza pachena tingonzwawo kuti in case of anything that happens tomorrow we will be on the look and we will be in the right side. Because guys tine maziso akonda anenge ari papublic anenge akangomirira kuti uite utsvedze chete agoti honai takakuudzai tinenge tine maziso akawanda anenge akamirira kuti utsvedze kana kuti uite mistake even usina paunokwana unotokwaniswa chete saka you just have to trade very careful kuti unyatsokuona kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei. I hope you are okay guys, I hope you are okay, I hope you are okay. Vigaiva uye tinzwe Yes, can zviri sei tsitsi wangu, how are you? Pane zvakaitika, pane makoza andongofonegwa nawo nevanhu guys. Mamwe muno malocals asi ndevava vakauya manje nemakosi. Mamwe ari kuBotswana uko. Handika mamwe ari kuZimbabwe. Saka andimbonyanya kuziva kuti nyaya yemukomana uyu. Kutaura chokana mberi pamwari andimbonyatsa kuziva nyaya yemukomana uyu. Chii chaizvo? I don't know. Dear gift. Truly speaking guys. I don't know. Ndatotirega auye tibatsirane pano paruzhinji padhende toitira pakawanda pavanhu kuitira ramangwana kana shoko robuda muzati notista zvinhu guys munenge mtiti aiwa taivepo live inenge iripo nokuti unotanga uchaignore chiti toignore but people keeps calling saka ndatirega indibvunze mese makateerera andika hatisi kuti hatisi kumbatsira tiri kumbatsira tokuenda kumberi naye and but we just need to have clarity over evanhu ezvinhu zvakawanda hanzi you have to be careful Kelly nini mwari wandionamata ndiye mukuru manje zvemunhu chaicho rokaita hold kune vanhu vanokwana miriyoni kana 10 million ini ndiri 1 chako when it comes to that aiwa tikwate tina mwari muhombe chaiyo kuti takada kuzvidengenedza tinongonomuudza mwari kuti mwari honai kwazvakuenda imi ndimuridzwa put a stop to this tinongonoridza namwari tiri muzvikona medu tine zvimaprayer zvimawar rooms zvezvi zvatinongoenda kunochembera kuna mwari tiri muzvikona imomo zvokuti pazvinodzoka zvidzoki zvakanaka pazvinouya hazviuye zvakanaka kana zvakuuya muvaziva kuti ndimwari vehondo iyi kana vouya havauyi zvakanaka izvozvo hedu ndakatozviona Kelly nezuro ndakatoshandisika kuti inini zvandakaita zira rangu rinoiri ndingaendotumwa nemwe kuenda kunotuka munhu ndigotoenda kunotuka munhu wandisingazivi munhu asina ndikanganzira ndakatozvionawo but each to their own to their own. Amene koko. And muze. Iwasha. Ndandachisiwa chibageji kuno ichi. Kuna chibageji. Chibageji kuno ichi. Chibagi, mapeji edu report zvekumhanya guys. Mapeji edu ari encrypted aya. Mukamona chiyekwa. Makamona chiyekwa pejiri. Makamona chiyekwa pejiri. Alright, ndoda kuedha alright. Ari weki zvekumhanya page guys. Mapeji aya akatoisiyana nemamwe mapeji mozviziva ipi. Peji rakasiyana nemapeji kapeji kapindu zvekumhanya. Chero kakaripotora vanhu miriyoni akana zvakaita kanosara kari standing up. Tine mashe zikwaziruka anzvanzi maswera sei maswera sei sisimeli nemadhari simuri sei ndadzoka ndinobvakaza nditi anzi maenda kubasa kwenyu madzoka ndadzoka ndatomboinotsvaga something kuspa tinashe chibage ichi kuna vamwe anzvanzi vakudhirivhari unongovaudza adresi yako vanenge vachisiyamba kwako kuna baba vari kudhirivhari chibage chavo chinonaka chinoutesta hachina kunyatsokutange chekumusha but chine test yekumusha chibage chavo chakasvika zvokuti chiri kutondivaraidza usingaiti chibage icho chimazuva ano right hanzvadzi yangu
Sorry, itakudedza ipanapa. Andika, atidi kudzosera kumashure, but I thought this needed to be done. Andika, so that munhu wese ave neclear picture of who you are, kuti ndimi ani chaiko chaiko. Because remember, makangouya musi yauya kwandiri and then takabva tatoya kulive. Ini handambobvunzawo a lot of questions kwamuri, handizivi more kwamuri. Takangonzwa nevamwe zvatakangonzwa panapa muchitandadzira pandanga yanga iri first time yangu kunzwa nyaya yenyu, ndo yanga iri first time yevamwe vari kunze kweavo vamwe vakanga vamboinzwa kune vamaplatform, but panapa yanga iri first time yangu kutonzwawo nevamwe nemi pamwe chete. Saka toda kuti muve honest, please be honest, because I've been getting macalls andika macalls kuvanhu vakasiyana siyana nechi. Saka ndoda kubvunzai mubvunzo andika, ndandokubvunzai inini, and please answer me clearly. Ndichazoitawo kuti vamwe ndoda kubvunza vabvunze mubvunzo then tozonzwa. Chekutanga ndoda kubvunza ndati pamakaita accident ishi yenyu kuBotswana makapiwa mari negovernment? Aiwa, government anaundipa mari because it was not involving them. Hanzi ndakakuwa nemu-individual mutswana, but it's an individual, it's not working for government. So government iyo yakandibatsira nemalawyer nekutonga nyaya chete, kwete kuti iyo ndibhadhara. Alright. Kune company nonzi kwai Nescom. Handiti, ameno Mascom. Yakupa imari here. Aiwa, mari yechi ingabve kumascom. Hamuna kumbopiwa mari Mascom iyo company? Never. Hapana mari yakabva. Okay. Saka mari yakapiwa imi yakabva kunani? Mari yandakapiwa yaiva compensation from the guy who shot me. Government yakati inomutongesa nyaya kuti it's not allowed to shoot anybody, whether is a foreigner from which country, but it's not allowed to shoot somebody. So iye ndiye akanzi anofana kushare neni property ainayo, tofana kuti share so that I can start a new life. So zvandakabhadhara zvakabva kwaari. Okay, mari in cash yakupai mari? Cash yangu akati anokumbira kundibhadhara 130,000, but then 130,000 player akanga achida chaibhadhara in installment. Saka chibhadhara in installment aikwanisa kuisa maybe after 5 months, ogara oisa maybe 55,000 in another 6 months, ogara oisa futi another 40,000 maybe next month. Saka maloya akabva atomuti saka chotiita interest yochiita 160,000 because hauna kuibudisa ka1 wakakumbira kuti hauna mari unoda kutoshanda kuti utsvage mari chapura chibhadhara mbichana muchasvika apeti. Saka total amount pula. Saka yese yakazoita 160,000 pula. Yes. Okay. And what happened to that money and that? My money, like I said, panguva iyoyo ndanga ndasangana namai mwanavo pandaipo ndombodanana nawo nevamwe vataingodanana panguva iyoyo, but my girlfriends andaigara navo vaisagara zvokudaro. Saka I was paying rent, I was paying a maid, a helper, sorry to use the word maid. I was paying my helper and rent nekutenga chikafu. Ndo kwandaiendesa mari yangu because ndansana chichi nemukadzi ari straight. Okay. Saka makapiwa 140,000 cash, mamusina mukadzi usho wamine panguva iyoyo. Saka makanga mchishandisa kuita zvimwe zvinhu kusvika mari yapera. Panguva iyo hamunambofunga kuti muda kutenga maoko? Aiwa, aisakwana because nequotation yandanga ndatopiwa kai. Ndatopiwa quotation ndikatoona kuti haikwane mari iyi. Whether if I can try by all means. Aiwa, that's haikwana 120,000. Imi muchidiwa 27,000. Haikwana. Sisi meri muri kunzwisa 120,000 pula here. Zvakasiyana nepula nedola. Zvakanyanya kusiyana. 100 mbomira mambo ndipindura mibvunzo. 120,000 kana 150,000 it's nothing because handimuona kuti 27,000 iyaya. Inini doctor akanga anditi when we convict Mapula to 27,000, it means I should have 400,000 pula. 400,000 pula. Do you think it includes 27,000? Ma? It's 27,000. Hey, I told you no matter 400,000, but upon any one out in the 160,000. Mukona to write to short mari. For 400,000, you can only 160 negotiate on a mari. Ningeri mari. Calculator, mom.
220 kwaitoshota 220,000 kula kuti ndisanganise ndoinga kwana maoko kwete 160. Okay, no guys, ndinzwisisei, ndiri kubvunza mibvunzo iyi pajekerere pakazara vanhu kuti live ivepo, vanhu munzwisise handika, so that tifambe muchiziva chokwadi. handiti because I don't know, ndikutonzwawo nemi pamwe chete pano. Ndakabva kubvunza here zvadzadzikisei? Asati mambonibvunza ndikutoshamisira papa, but I'm ready to answer the question. Yes, toitira ramangwana guys, ndirikusezvara kudza kuti ndikufonerwa nevanhu vakawanda wanda handika, saka vanhu vachikufonera vakawanda kuti uti iwe handidi kuzvinzwa handika, usina kudziadresa nyaya idzi, ndo vanhu vanozoenda nekuseri vonosvika kuti takavaudza vasimela vakatodla maraili akari na gift handikuona, takataudza kuti mukomana akapiwa mari, saka we need to know kana wakapiwa mari handika yakawanda inokwana kutenga mukasitenga mako nguva iyoyo kuti chii chakaitika. We need to understand, you have to be very open and clear kuvanhu ndo zvakaitika so that tizive kuita ramangwana. Hayo handina kupiwa mari yakadaro sisimele ndiye inini, like I said, kuti kushuda kwandakaitwa ndakashudwa nemutswana ari muindividual. Government yakati isusu there is no one who can force us to pay you as a government, because munhu akakuwadza anga asingashandiri government. Dai wakakuwadzwa nemupurisa akapfeka uniform kana kuti musoja akapfeka uniform egovernment ari pabasa, vokukuwadza by mistake, ndio payanokwanisa kupinda government kuti ndio government akakuwadza munhu, but munhu asina chiimhosva. Zvino wakakuwadzwa nemunhu mutswana ari individual, iwewe panguva iyoyo futi wanga wapindawo munyika uchiti uri illegal immigrant, wanga usina mapepa, which means wanga zvisiri pamutemo kuti ungadai uri munyika ino. But naizvozvo nekuti watokuwara hatingadzokisana nyaya yako mashure tichitarisa izvozvo, kuva nemapepa kana kusiva nemapepa, nyaya inofanira kuenda kuhigh court yotongwa, and iye munhu akakuwadza ndiye anofanira kucompensate. But it seems like he's just a person asina mari. That's why maloya vakati vanokumbira kuti dai akandibatsira ne 1 million vachiita inonzi ndio civil case ka vaenda ku civil case zvakanzi isusu tanga tichida kuti atibatsire ne 1 million pula at least so that we can start a business for this young man, nekumubatsira kumutsvagira pekugara nekumutsvagira vanhu vanenge vachimuchengeta. Iye akatorespond akati I don't have that kind of money, I don't have 1 million. Zvakanzi okay kwacho une chii chaungakwanisa kubatsira murandarume nekuti ndio akamukuwadza, ndio akampinza padambudziko iri. Iye akatanga kunyora proposal yake, akatanga kunyora akati ndinomupa yadhi yandaimushudhira kwairi iyoya, yanga iri yadhi yake chipiri, ndakasedi kuti anga nemayadhi 2 panzvimbo inonzi Radiseli iri under Mahara. Zvikanzi ndomupa yadhi ine 10 rooms inside of that land, ine magetsi nemvura, then ndomupa 160,000 iyoyo, then ndomupa mombe 10, ndomupa mbudzi 20. So to those things maloya vakati zvinhu zvinenge mbudzi nemombe iwe gift hazvigare, because ukazviregedza haungafanira kutanga muraga muno muBotswana. Vanogona kuzvisira poison mumvura zvikafa, kana kuti vakazviba 1 by 1 zvikapera. Saka kana zvadaro zvinofanira kutengeswa as livestock, then mari yowedzera pamari yavakanga vapiwa, then wochitanga kuita kuti ungaita kana kabusiness kangakwanisa kuzvishandira uri mushandi uye uri boss. Ndo pakati kwatengeswa mbudzi nemombe ndikatanga kutenga equipment yesound. Ndine equipment yose DJing, zvokuti munhu akada kuita wedding, birthday party, graduation, opening shop, opening salon, whatever, even church service, kana uchida izvozvo ndine sound, I qualify to do that. I can go and do that. I can operate those machines by myself. Then ndikatanga kuoda hembe dzekutengesa livestock yemari yembudzi nemombe. Iye yanga 160 yanga atopera kara, haina kumbobvira aita seyagara, because ndaitenga property wemumba nekubhadhara mahelper nekutenga chikafu nekubhadhara rent. So ndo dambudziko rakanga vapo chete, ndo mari yakangobusa, which means kana maloya vachisanganisa yadhi nemombe nembudzi ne 160,000 iya, even vaidai vaitengesa yadhi vachisanganisa mari yacho, maybe ndo paaizobata maybe half a million, which means yaitozvisvika maybe 500,000 kula pamwe something apanze. But then vakandibvunza toita sei neyadhi, ndikati aiwa yadhi ndandichifunga kuti timboiregedza ndimbofunga kuti ndingaita sei nezvayo for 2 years. Saka unyangwe iri kumareserva, but vanhu varipo vanoloja vanomukira kukwira kombi vachienda kunoshanda kutown, togona kuirentesa, vanhu vachingoribhadhara 1,400 pula iyoyo every month.
then zvikanzi alright yo wishi tinongoita zvaunoda because ndiwe muridzi wenyaya. Zvikanzi ndiende kugovernment, ndikaenda kumaofisi egovernment kuland board, ndikanochinjirwa mazita from the certificate of the guy to my certificate to my name. Certificate yacho iripo pano apa kana ndiwe nayo pano muione. So no, that's like that's okay. Ichirugara matenants. Saka mari kutora here ndikoko zvenyu. Mari vanondipavo every month. All right, okay, all right. So ipapa pamunogara manusi mangani? One room inonzi studio page. Studio page inongori nedhoo rekupinda, dhoo rechipiri uchienda kutoilet. Kunongori nekatoilet nekashower. Like kana muchiumo mukwanisa kuona. Handi mukuona dhoo iri. Murikuona idhoo rekuenda kutoilet nekushower. Uchitenderedza chidai uko kitchen unit, uchitenderedza futi uchidai. Uyu ndio mubhedha wedu. Then iro ndo dhoo iro curtain itenderedze muone. Dhoo rechipiri. Murikuona. Ndodore saka kana ndichitenderera ndichidai ma-TV yangu ndo sound yangu maiona mukuona sound maspeaker awa aya pasi petebwa nekutoti space apa anonzi mabase bin ari pasi aya iyo itende nemamachine mamixer imwe iyo zvimwe zvacho izvi zvimwe zviri pasi petebwa kudenga uko kune malights emusic malights ane tende kana wakatarisa kukitchen uko handi mukuona kitchen nefridge aiwa takutsikana ndine mareasons guys ekubvunza zvinhu izvi because umwe munhu akandifonera akanditi mukunhu uyu ane zimba raanogara muri kuvharwa 2 akapiwa negovernment negovernment akatopiwa neimwe kambani inonzi Nascom yacho iyoyo mari yakawanda zvekuti anzi akagara nemukadzi mutswana, mukadzi yanzi aifamba kakusengai here, hanzi asingadi kana munhu padhuze nemachidla mari iyoyo, asi mari yazopera akabva azotiza. So akatora a lot. Ndikati do you have something kana nyaya yakadai tiri kuinda because akanditwa endai kuinternet. I went kuinternet ndikanotsvaga information yakandiudza ndakaishaya, ndikadzokera back kwaari ndikati my sister information iyi kuinternet ndaishaya ini pamwe ndiri kushayiwa kutadza kushandisa internet, can you please take it ma screenshots kwanzi yakabuda manewspaper irimo mondivigirawo because toda zvinhu zvinoti transparent because zita rangu already ndative madhaka, saka that's okay. Tichadini toda kutidaro, saka anga asina kudiwo kuunzana nhasi but akangoti nyaya yakazara musi but ndakuiona. That's the reason why ndiri kubvunza pachena pakazara vanhu kuitira kuti vana vaya vari kuti vane information ka muzotigira information manzwawo chisaidi ravo ravari kuzvitaurira chavari kuti ndo chokwadi chavo, imi muzoyawo nezvenyuwo because chokwadi zvinhu zviri important. Pane involva mari dzavanhu andika pane involva mari dzevanhu right. Pocha 2 secondly ndiraiti clarify hanzvadzi. Secondly toda kuti tipambe nevanhu vari pano munyatsonzwisisa handitika ini handifaniri zvo zvinonzi warawara makuhwa muzvikona uku musina chokwadi handitika motukirira vanhu kana kutsvaga nyaya dzevanhu zvamusina chokwadi. Tinouya nechokwadi pano monzwisisa. Pane nyaya yekunzi pane magofundme 2 enyu imi maripo. Isusu pano tine 1 gofundme handiti rakacreatwa naadmin ari kuGermany watakakumbira musituya nchiti nini guys I trust kuti letu ngaivhure iye gofundme kwete inini kwete mumwe munhu because ndagara pano padialysis handibate mari dzedialysis dzinotobatwa nevamwe vanhu ndenchitoda kuprotectawo zita rangu. So kwanzi kune 2 magofundme. Do you have another gofundme yamuna yatisiri kuziva? Alright, let me take you through. GoFund iri 1 pari zvino sisimeli. GoFund iri 1 nekutoti ndakambenge ndakumbira kumwe kuti vandivhurire GoFund but vanhu vacho hatina kuwirirana tichiende kure ndakadzimana ndakumbira kuti GoFund yacho ivharwe. Ndauya kuzokumbira kuno ndagutsikana kuti kuno ndiko kwanogona kuwana help yangu. Saka GoFund ndakumbira kuvhurwa nevanhu vamwe vaivawo vari kuSouth Africa wo handivazive, ndaingovazivira ku application inonzi TikTok. Besides TikTok because TikTok vakagara vatiudza musuyo yakuti aiwa vachavhara yavo. Besides TikTok kune imwe here imwe GoFundme iriko? Aiwa, besides
iyoyo hapana imwe iripo. Inini vanhu vavo vekutiktok ndo vakanga vane zuva vachinditi imimi maposta magofund maviri. Why ndini magofund maviri plus yavo, saka magofund angu anga atiri. Ndikati hamutadzi kunzwisisa nyaya iyi. GoFund ramuri kuona rakanga rapostwa naSisimiri rekutanga ndo renyu ramakanga magadzira inyu. Vakanga vaposta muFacebook, but then tasanganisa pfungwa tikaona kuti beta tiite GoFund iro ndataira kupusha pekutanga. Remember, tikati beta tiite GoFund nemunhu wekuti anotrustiwa, anozivikanwa plus anenge ari chiyari under brand, kwete munhu wekutoti tiri kutira kutiza nyaya dzinozofanana pamwe nedzaCC Root dzakaisika kuna CC Root. Saka inini I don't have any problem. Ndo GoFund riri ngarichivhara. Saka nemakonfiziro avo manje vanga vakutoti imimi ikune munhu makati mumwe munhu andivhura maGoFund 2 wai makaposta maGoFund 2. Ndikati you are wrong. GoFund riri uko rakatanga kupostwa nderenyu but rakamati rakatovhara. Saka GoFund riripo i1 chete, rangu ndakapfeka sheti yeblack. Ndo GoFund riripo chete riri kushanda rangu. Saka it means dzanga ari 2 but 1 ndakasati kwaenda kure kure, so that asaite maviri maGoFund because anogona kuita chinyaya vanhu vanogona kutanga kuinvestigate kuti why would you have maGoFund maviri kana matatu as one person. No, Chenai, we just want people to be clear. Andika pakauya akataura nyaya yeGoFundMe zvechokwadi kuti ndakakumbira vanhu kuti vandivhurire TikTok, but GoFundMe haisi kufamba. He was clear. Remember, tikatomubvunza pano kuti so what is going to happen, zvauya kwatiri iko kune GoFundMe already kuti kubatsirwa, andi akatotipa link, ndikatopinda link iroro nchiti ngatipushei link, akazosvika pakutaura kuti aiwa ndandiri kukumbira kuti munditigwe inini pano, andimaona because uko vakatoita but riri kunonoka kufamba. Anditi so taiziva kuti kune link rakakaditi, tikatoti isusu okay before tapusha kuenda mberi chitanga wadzokera back wonovatsanangurira kuti ndizvo zvawafunga ndizvo zvawaronga, wovaudza those maGoFundMe akaita 2 anogona kuzokunetsa mangwana, so that pavharwe 1 GoFundMe posara 1 for GoFundMe. Then akabva adzokera kumasure pakuzonotaurirana ndandisisipo kuti vakanosvikotaurirana sei ikoko. Anditi maona I don't know kuzosvika ndazongoona pandakazoendako ndategwa ndikasvikotaura kuti aiwa maitira zvakaita akamira akadai ndobva ndatsanangura, but tiri kuwila kuti isusu kunoku we can close rakasatatombo rine mari yakaenda kumberi GoFundMe, we can close redu isusu GoFundMe topusha 1 ramakatanga naro iroro TikTok, because the idea ndekungobatsira chete, nothing else, kungoti ararama upenyu hwari kushuvira hwacho kuti ave neumaoko sevamwe vanhu. Tongopusha renyu iro chitipai link yerenyu, isusu tongopusha kuFacebook renyu, imopushawo kuTiktok renyu. And then vakabva vati okay, then pakazoita pakanzi ngapataurwe vanhu vakati hatichadi mucomment section, anditi one mukadzi anga ari pakati vanhu vedu varamba, andi taitotaurana zvakanaka, vanhu vedu varamba vati hatichadi zvelink iri pano, saka link iri taakuvhara mopusha iroro. Ndikatovabvunza palive kuti tiri kuita izvi nekuwirirana here, vakati yes. Ndikati saka ndingazokupa here linki racho kuti tibatsirane kupusha, nditi urangana nishoti inini ndogona tozokubatsirai kuti tikupewo mapads, hatina problem nemapads because mapads haadhuri, tichitotaurana ikoko. Andika zvakatonaka, vakati all right no problem. The guy who was on the live akati chiregai ndikupei namba yangu mugondipawo linki iroro tibatsiranawo tiripostawo kunoko kuti akwanise kubatsirika. Ndikati pakanaka, akandishedzerera namba dzake palive ipapo, akandipa namba, tikatoburuka zvakanaka palive tichionekana. Ndabva palive ndikatoenda kuWhatsApp kunamba dzanandapiwa dziya, ndikati lingi riyanzvadzi iri ramati muri kuda, zvikanzi all right tichazokufonerai after 10 minutes nditori nechati yacho ndotaura nemi. That was it, haana kuzofona up until tazongowa noise dzamakaona nezuro pano idzi dzichiitika guys. Ndosaka makona ndandisinei nechekupindura, ndandisakwanisi kuti ndipindure, ndandisingakwanisi ndiite sei, titini no maGoFund akutaurwa mamacho isi tongoziva kuti tine 1 pano. Ndosaka ndakati no, I think regai tiunze ava vaanzvadzi vauye vapindure, probably kunogona kune mamwe maGoFundMe ariko atisiri kuziva, anti munoona, because sipana pakanongovhurwa GoFundMe 1 ndiyatoziva yakavhurwa naleto ndo yatiri kungoziva, akuna maGoFundMe 2, then yekuTiktok yavakati ivo vaakuvhara
ndisingazoti vakazovhara kuti havana kuvhara, I don't know. So one ndosaka mukaona nezuro after all those hondo I was clueless kuti hondo dzei and what not, but anyway hondo tadzijaira tina basa nadzo. Ndosaka taingwa chikuti zviri draining zvehondo zvireka eva neenergy yacho vaite zvehondo hatisi kuzomire ndokudi kubatsira munhu uyu unless kana paine chinhu chekuti chakanganisika chinoitwa chiripo sei vanhu vangatopanana nhamba. Ini ndobhiliva kuti vanangapana nhamba asi zvongobaya live chingotuka vanhu. Ini unoenda kuseri kune munhu munokotaura kuti ndauya pane problem pane pasiri kunzwisisa pakamira zvakadai handiti munhu ndokutsanangurirai kana ndaitawo rudu munobaya live dzenyu muchindituka. Zvinokangonzi kungotuka wabaigwa live kuvanhu vongonzi dai munotuka munhu handizivi kuti vanhu takaita seiwo vanhu vongomhanya motouya panapa kuita yakuzotuka panapa hauzivi chinhu iko zvino right now. Vazhinji vakazondibvunza kuinbox vakambotanga vachituka nezuro vangu vachindibvunza sisimeli sorry tazonzwa nyaya sisimeli mufunge sorry takanga tangonzi dai munotuka unongoya kundituka hauna chawanzwa hausi kuziva nyaya yacho. Magofani mitu ari kutaurwa ndowandiri kubvunza ya hatisi kuziva rimwe isu tiri kuziva one and takabva kuti tichiwirirana saka panga pakatotichi okay Maria yekuwada alright yataurwa makamboenda kwaTetilda kunotsvaga rubatsiro. Alright mira nditanga ndakudzosera kunyaya yemusikana ari kunzi mukadzi andaifamba naye kuno kuBotswana. Mukadzi andaifamba naye kuno kuBotswana ndichitanga ndichibva kuchipatara the government yeBotswana yakanga yati Botswana government itry kunditora inondidepota kuZimbabwe. Yakati they should try. Zimbabwe inogona kunditora inogona kuramba because of this issue yakaitika. Saka ndichibuda kuchipatara sure after 6 months government yakanga iripo nemotikari diki ndikatorwa ndikanotora hembe dzangu kwadzanga dziri kuradhiseri kwacho ikoko tikaenda kuborder takanozoswa kuborder ramukurama kwevana government yeZimbabwe ikati no the government of Zimbabwe doesn't allow this situation. Havabvumizve mukoma kuti vapinde kuno vakakuvara makwara vakaita kudai vasina kubhadharwa chero compensation. Hakuna munhu achavachengeta kuno. Government yeZimbabwe haikwanise kuzotanga kuchengeta munhu kubva pekutanga munhu akuvarira kuno then abuda asina chaainacho. Dzokerai naye. Nene vakandibvunza mukoma munoda kupinda ndikati aiwa handisi kuda kupinda kusina chandabhadhara. Kudzoswa kwandakaitwa kuno kune government yemunomu yakabva nondikaenda kuchipatara chekuFrancis Town yemuno muBotswana. It's the second capital city yemuno. Vakandikanda kuchipatara zvikanzi tichiri kutaura negovernment kuGabs so that vakwanise kuona kuti vangakutsvagira nzvimbo yekugara so that uzomirira case yako. Ndopanguva yandakandi ikoko ndikazvoona ndakubudisa mapepa maDaily News achitumwa achiuya achinibudisa mapepa. MuDaily News mukatsvaga maGoogle chero Facebook motsvaga zita rakanzi Gift Ncube. Ndaishandisa mutupo waNcube. Ncube ndio mutupo wakamama but passport yangu ina Gift Tawanda. It's my second name. Gift is the first name, Tawanda second name, then Marufu ndo mutupo wedu. Saka vakatsvaga akanzi Gift Ncube muchaona vamwe vemapepa vaitonyora Gift Ncube also known as Gift Tawanda Marufu. Saka ndiri kuchipatara ndopavakanyora mapepa aiuya vana The Voice, The Miri Gazette vachinyora kuti government yeBotswana iri kukumbira kuti kana kune mutswana anokwanisa kutora a person like this ane situation yakadai mukova anonzi Gift Tawanda Marufu also known as Gift Ncube akakuwadzwa mune mutswana muno. Kana kune mutswana anokwanisa kumutora uyai kumaofisi egovernment mukwanise kuassesswa then mozotopiwa achikodzero yekugara nemukomana uyu kusvika case yake yapera. Nekudaro vakauya nenhamba dzakasiyana. Hanzi kwakauya vanhu 6 vakatanga kuassesswa. Mutemo wepolisi urimo nemasocial worker nechichi nevezimemo. Kukanowina one munhu ndiye akabva anzi alright anokwanisa kunditora kuti agare neni. Mukadzi uyo anditora agara neni. Chakaitika ndechekuti hatina kuwirirana, hatina kana kumboenda kure tese tichishandidzana. Saka mari yairi kunzi aidya haisi mari yekuti yakabuda kugovernment kana kuti kumascom kutaura nevanhu. Aiwa iyoyo handizivi. I think vari kutaura pamwe ndo vakaipiwa kana kuti vane ruzivo nezvayo uye kana vane maproof vanogona kuunza maproof acho but ini mari iyoyo handizivi. Saka mukadzi uyu zvaaita aifamba nene around kunenge kuine maZimbabweans ndokwaifamba achikumbira rubatsiro achifamba neni. Kana kune maZimbabwe anopaka kune matraki vanotakura jecha aienda neni ikoko. Kana kune maZimbabwe anoziva kuti vanotengesa chikafu kwakadai aienda neni achivaudza kuti ndinofanira kubatsira homeboy wenyu kusvika nyaya yake yaita sei yapera kumakoti. Handakangomupiwa chete government asi kundibatsira nechikafu kana kuti nechii. Muri kunzwisisa? Ndo nyaya yakaitika nemukadzi uya. Right. Kana takupinda munyaya yaTetilda. Yes,
ichokwadi ndakamboenda ndikanokumbira rubatsiro kuna Tete Tilda. Saka rubatsiro rwandaikumbira kuna Tete Tilda ndaikumbirawo kuti ndiri kuda rubatsiro rwandiri kuda I think ndiri kuda maoko anonzi ma-artificial hands. Asi handina start but ini ndakakompensetwa ndikapiwa zvandataura zviya yadhi nemombe 10 nembudzi 20 ne160,000 ndo zvandakamuudza. Then zvikanzi naTete alright, we will try our best, but nyaya yako aita sei yagarisa because I forgot kuti gore randava approach nderipi 2022 musi wa2 February. Ini ndakakuwara muna 2013 12 October. So vakambozama kuda kunditsvagira rubatsiro, but the same people Mrs. Smith vari panapa vauya kana kuti kwamuri kana kuti varipo vari kuraramira kuendesa makuwa vanhu ivavo vavengi and handizivi kuti why pamwe vachindivenga kana kuti kune zvavanokuda pandiri papa kana kuti kune chandakavatadzira. Saka the same people ndo vaenda futi kuinbox kwasisi kwaTete Tilda vachimuudza izvozvo. Vakatombomuudza kuti hanzi ndakapiwa 1.6 million. Just imagine 1.6 million. 1.6 million is not haisi mari diki Mrs. Smith. That's a lot of money. Zvakanzi ndakapiwa 1.6 million ndikapiwa wheelchair. Apo ndina ndina basa ne-wheelchair ndofamba nemakumbo angu iyi. Ndokwanisa nomongona nditone nemakumbo iyi. Nditone nemakumbo angu. Ndokwanisa kufamba. It's not like ndoda wheelchair. I do not need wheelchair. Saka ivo vaitaura nyaya dzakadaro. Tete Tilda vakazonditi aiwa vanhu vari kutaurisa kana tichida kutsvaga rubatsiro vanhu vachitaurisa kudai zvinogona kunetsa. Rega ndimbotuma vanhu vanenge vatange varibatsire kuti tiinvestigate kuti zvoshuwa here vakapiwa here zimba ravari kutaura kwanzi vakapiwa zimba ravari kugara negovernment. And vamwe vacho vaitonyepa ndakapiwa imba negovernment, ndakapiwa kadhi rekuti ndoenda kumashops ehembe dzinodhura ndongonotora hembe government ichizobhadhara month end. But hapana zvese izvozvo mawishes evanhu kana kufunga kwavo. And zvimwe handizivi kuti vanhu vanenge vachishaya kuningirikina here kutsvaga ruzivo first handizivi. Saka ndo nyaya dziri kwaTete isi ndakamboenda but hatina kuenderera mberi tichitsvaga help. Vakangovhura life one day then zvakangopera zvakangodaro hatina kuzoenderera mberi. Uye handina kana kuzowana rubatsiro rwakati kana one day. Vanhu vakangondisendera mari vanga vari kuUK vachindisendera mari through inonzi World Remit. Mari yandakabata I think from kwaTete Tilda ndakawana yaita 5,000 kula. Ndo chete mari yandakabata. Muri kundinzwa here Smith? Muri pafoni? Muri pafoni? Ndakastika. Sorry ndandati chimbomirai ndandiri pafoni pane imwe foni iri mupoti ndangayauya ndandiri pane imwe foni saka ndatombozwa zvamataura matichi handina kutombozvinzwa. Alright, saka mazoti makadima makaenda kwaTete Tilda? Yes, ndakaenda kwaTete Tilda Smith ndichitsvaka help. Ndikavaudza nyaya yangu yese nezvizere, ndikavaudza zvandakapiwa zvandataura zviya pano. Vakanditi okay, let us try kukubatsira titsvage mari yacho yemaoko, but nyaya yako yaita sei yagarisa. Tichangotraya but panyaya yako vanhu vachati pamwe yagarisa dai vakauya iri munyuwani ichiri nyuwani asi we will try. Saka tichitraya kudaro Tete Tilda vakavhura life yes by Star FM one day, but then vanhu ivavo vari vakadaro handizivi kuti ndoti ndine vavengi here because vakazondiudza kuti you have a lot of enemies that don't understand what's going on. Vanhu vari kungondivinga kuinbox vari kungondiudza kuti vakapiwa 1.6 million kula ukapiwa imba yakakura. You see, that's exactly what I'm getting in. Ukapiwa makadhi ekutoti unoenda any shop, any type of shop unoenda, especially anenge maJB Sports mana studio 88 hanzi unotenderwa kunotora hembe dzaunoda uchingovapa kadhi. Government iyo inoisa mari every month pakadhi, but there's nothing. Hapana chakadaro. Ndakamboti ndaudza Tete Tilda ndikati Tete Tilda kana muchida kuziva nyaya yangu zvizere muchifunga kuti pamwe pane kukunyepera kwandiri kuita ndandichikumbira kuti muapproach vanhu veZimbabwean embassy iri muno mugates because each and every paper of nyaya yangu chese chaiitika ndaiita makopi. Ndaienda nemapepa angu ese ndokumbirawo nditira makopi vogara nawo because ndaiva nepfungwa dziya dzekuti vanhu vanogona kana kungopisa imba ndiri kugara kuti mapepa adhisapiye ndopedzisira ndashaya nyaya. Each and every copy of my paper nezvose zvandakapiwa. If you go to Zimbabwean embassy, you can find the truth. That's a government. Those are, they cannot lie to you. Then from there, chokwadi
wodzoka vane chokwadi, kwete vanhu vasina ruzivo. Vavengi handizivi kuti ndakavatadzirei, handizivi kuti chii chinenge chitoitika, but there's no such thing takadaro. Zvikanzi natete manje alright, inini ndenge ndombomira chiti kuti tikubatsire because hansati tatomboenda kumberi, ndanga ndangovhura life chete nezuro, but musindo wacho uri wakawanda, ndikuda kumboinvestigata. That's exactly what is happening with me. And so you think I'm not the only one, because I'm getting a lot of calls. Plus musindo chacho urutoitwa even background mutoona. So I'm failing to understand my brother. Ndosaka ndakakuti ine zuro, my brother. Kana ndichi handizivi ndichi chii chiri pamurika, instead of talking too much and ingwe yekuti mumbonamata kana kuzvinyima zvokudya kuzvitsaura chaiko chaiko, because that is pretty much muri kutodestroyiwa. Chokwadi hondo yese iri kuitika kwandiri yakanangana neni iri kutonangana neni ndisinenge ndikuziva panyaya yenyu, ndisina kana sendera ndakabata, ndakutonzi ndakatwa neblood mbavha. Imagine ari mumwe munhu anobva ati ndakusiya, anobva ati ndakutosiya. But what I can tell you, inini, I'm a born again. Yes, I do pray. Yes, I do fasting. And ndinokwanisa kutooneswa futi, ndotokwanisa kutobatsira mumwe munhu, ndokwanisa kutooneswa ndikanoudza mumwe munhu. Saka I do pray. I don't want to lie. I do pray. But kungoti ndofunga kuti where there is a light, you can't mix a light and the darkness. But light always pese panobata kumwari, Satan anoshaya nenzira zvose kuda kubata achida kuti ahwine chete iye Satan, ndio zvanenge zvinoitika, asi naMwari ndoramba nchihwina. Ndo zvandakazviudza inini kuti mhepo dzingasimuka kana kuti vanhu vangaita zvavanoda kuita, but ndinobvona kadichi indai kana kwati Tetilda munonzwa Tetilda vakatoramba kumubatsira, akafana nezuro manheru vakatoramba kumubatsira kwati Tetilda uko, because munhu yakapiwa 1.6 million, ndakanzi akapiwa 1.4 million. Ndikati 1.4 million pounds mune here any screenshot kana any paper zvakabuda newspaper tionewo noti isusu munhu akadai ndiwatitisingadi mbavha inotosvikanzikana ina china, but mukatsvaga manyu. Saka ndatira kutsvaga manyu pakati kune maadmin kwai kune mari yakapiwa, ngatichagei kumanewspaper. Pakatsvaga kugugu tatsvaga isu vanhu guys amene mbonotsvaga kugugu, imiwo comment section mbotsvaga kugugu, tashayiwa isu kugugu kwacho kuti zviri papi zveva 1.1 million, because sure kana akapiwa mari yakadaro ne 1.4 million isusu tingazoiwanepi? Munhu anenge apiwa 1.4 million papula guys. Makumbira munhu iyoyo anonyepa munhu iyoyo sisime, dai makumbira munhu iyoyo auye neevidence, auye namapepa ese akasainwa ane chokwadi, auye nawo pamberi penyu, because akatadza kumaendesa kuna Tete Tilda, akatadza kumaendesa kuti Tete Tilda vakati tichazongoti kana Mwari panenge adi. Ndazongopindura kuti you know what vasikana, ndichauya naye maskati gift wacho mangwana kana mune zvamuda kutaura mufona, asi help handifuni kuti akaiwana because hatisati taona maoko acho. Kana akapiwa help yechikafu nekuchii ameno, but kana tazoona ave nemaoko tozoti akapiwa chii, akapiwa help somewhere. Ndasanwa kundifunga ndambofonera ambata madzadzi yangu. Aiwa imi kana muchida chokwadi chizere futi muchitsvaga muchiinvestigata kudaro, musakanga nokufonera Zimbabwe embassy, then mokumbira unyangwa vanhu vachishanda vachitransfer, vamwe vachidzosera kuZimbabwe, vanhu vachiendeswa kune dzimwe nyika, but kunenge vanenge varipo mogona kuti mupiwe nyaya nezvizere nevanhu vemutemo vanoziva nyaya yavo. Vanhu vanonyepa ende muvengi yeye handizivi kuti ari kudii pandii. Munhukadzi kana kuti ma-ex girlfriend angu vanebhita bhita but manje kana ari ex girlfriend ngabude kana neevidence, haikona kuti kuwadzwa nebhitanesi yake dzinoda kunyepa kudaro naye, kutamba nevanhu vakuru vanhu vakuru vangadai vachiita mamwe mabasa vangaita, ari kuvavhiringa apfungwa kudai achivanyepe. Kana ari munhu ane bhitanesi dai achitouya neevidence, because evidence is very important. Ukava nemapepa akanyorwa 1.6 million imba from the government, zvakasainwa zvine chidindo chegovernment, zvinogona kubatsira vakawanda. Aiwa. I think this person ari kuita munhukadzi, I can tell you, enemy yangu, but she will never win. I'm telling you, you will never win. My enemy
wherever you are, you will never win. You can't win. You're just lying to people. Don't do that, my friend. Azudi kudaro wangu. My ex Kana uripo uchiziva kuti uri kwenye. section, not the same people. No, my ex any. Alright, saka zvakaoma guys, wondokugwisa kwacho kahondo dzacho ndotoshaya kuti munorwiswa kudai nemhaka yehanzvadzi, but I don't know. Imbo munoziva pandakazopedzera asisi tete tilda uchitaura neni pawhatsapp vakanditi chii vakanditi vari kundiudza izvozvo iwe mukoma gift vanhu vari ikoko kuBotswana ende vamwe vacho vari kutoti zvoni vakambodanana newe ndikati tete saka obvious ma-ex girlfriend ane bitterness ka vamwe vakandisiya vachiti uri rombe hauna chauinacho iwe uchagara chiti uchirarama muBotswana hauna chauchabuda nacho ende nyika yeBotswana chino corruption uchangobuda usina chauinacho hatigari nemunhu akadaro vakasiya vamwe vaita zvavaita kwavaita vachiti ndinopema havakwanisi kurara nemunhu anopema but then suddenly dzukudzuku nyaya yakazotanga yakachinja zvikanzi chii negovernment munhu anofanira kucompensate munhu wakamukuvadza anofanira kumupa vashare those exes they wanted now to come back inini manje ndandangwazva nevanhu vakati don't take them back those people vanhu vakadaro don't take them back when they come back because they will destroy you vachadya mari yokusiya futi voenda uchatambuka saka ndakati tete ndokumbira zita rake munhu iye zvikanzi aiwa I can't give you the name of that person but ichokwadi chauri kutaura vamwe vacho vati ma-ex girlfriend apo ndikati wow finish asi mazuva chamamutine maoko asi maita magirlfriends obhoboka imi inini ndaizama kwese zvinenge zvichiramba kana unenge wawana uyu mangwana udzika kuchinja haiwa zvazvodini ndine vana nemurume wangu ndaingokubatsira chete oenda umwe auya atse munhu ari kuda anenge achindibatsira semunhu anoshanda dzvuku otanga kundiudza because ndaigezeswa ndakatanga ndichigezeswa simerimi ndakatanga sati ndagona kuzika saka pakugezwa ndaigeza ndokumura hembe dzese undigezesa uya undizvora mafuta vamwe vaingotanga kutaura kuti ari kunzwa mafeelings neni apo munhu ari kupedza kundizvora mafuta ndakapfeka gavana kufanira kundipfekesa hembe anongondiudza kuti ane mafeelings anokumbira tibatsirane tongobatsirana but ndongoramba ndichiita sendikombadhara mafuta ika vakambonero dai gift saka vanhu vaiti vari kutopedzerana vanotopedzerana neni I don't want to say their names here but they know themselves vaindikisa otanga kundikisa ondiudza kuti ane mafeelings neni anokumbira tibatsirane ichange iri nyaya chete yedu chetomubatsiranawo zvomudi achindiudza because iye vabereki vake vanoziva kuti ari kushanda akavaudza kuti ari kubatsira munhu asina maoko saka vanoziva kuti anoshanda so every month he must send her salary to vabereki kukwanisa kubatsira vabereki so I had to cooperate I had to pay them salary yangu ndaibhadhara every month but tichibatsirana saizvozvo pasvika nguva yekuti munhu anongoenda kuti mana angochinja ouya munhu umwe akatanga achinditi zvoni usiku aiwaridza pasi nenchiraraka pambedha akangonditi zvondokumbira unditsike nemakumbo ako ndimasaji ndikati alright ndikamuka ndikarembedza makumbo pasaidi pambedha ndikamasaji zvikanzitangira kudenga kunoku waimasaja nemakumbo ndaimasaja nemakumbo nechingomafambisa so pamashoulder ake ndichingomafambisa tena akatanga nditi dzika uchienda kumusana uku pandinodzika ndichienda kumusana kudai ndakabva ndaguma tauro anga akazvimonera tauro akarara padenga pemagumbezi akabva asunungura tauro riyari ndakabva ndaguma ndikati kwandave ukuka hakusisina tauro ndekupi ikoko akabva apfugama amuka apfugama atanga kundibata akundiudza kutoti iye ane nguva nazvo achingozviona because anonditira zvese iye haana kumbozvijaira zvokuti anokumura munhu murume mberi kwake hadi kuona munhu murume akakumura ari kuda chirutatiro saka adaro neni ndaibva ndangobvumawo zvinenge zvatongouya kamwe achingondibata tichitaura tichiita zvatinoita ndopedzisira ndabvuma ende mazima munoitei naipirakadzimazima munoitei mumabasa umu munoitei shuwa vanozviita mudzimba dzevanhu apo munhu achikudaro atokuudza kuti do not even try to jump my salary womupa salary yake mafuta andiri kutenga timinzi achatenge iye dhoni inini ndakutenga mafuta takuzora tese mafuta angu iwayo ndakuda ndaenda kunohasa
ngwavha anotozitora samadhamu nene handichamutoresa semushandi handichabvundiwe kuti kandogona kuwana munhu atoita zvinhu zvangu akaenda ndakutongoziva kuti tichiri pano achavachibatsika kana makutota vene mabhedhi vati pasi unyange ndikaona sina kutsvaira mumba handiite sei handiite kupopota because makutopanana mabhenefits different people sisi vanogona kusvika maybe 6 or 5 ipapo vanhu vatakaita zvinhu different people mavanhukadzi. So those people I think pakazotanga kwakubuda mari vakuziona futi munewspaper manewspaper aindibudisa mafrantiji ya government ichituma vanhu mubudisei panyaya munhu mukwanisa kuti mumbudisa kwanisa kuwana rubatsiro futi. Saka vaitotanga manje kuda kufona futi vamwe vanditsvaga chii kumafacebook kumawhatsapp votanga kuda kutaura neni then ini ndanga ndisingasadi ndane pfungwa dzokuti vari kundidyira kamari aka kaburi karipo kachenjeka vapedza kukadya vachaenda ini ndichasana ndisina chii and mangwana ndichati ndichitsvaga help vanhu vachati but vakabatsirwa 1 zvinhu zvakaendepi pasina kana 1 chandinovereka kuti ndinacho. It's like now I can still say ndine sound ndine property yemumba ndine yard iri kuradhisele uko ndinototengesa hembe zvinhu zvokuti ndakasachiri nazo ndobata apo neapo unyange vasingasapoti always but zvinhu zvokuti ndichiri nazvo ini ndanda ndifunga kuti vanhu vakandikavaregerera vachauya kutora zvinhu izvi kuuya kucollect hakuna rudo kuuya kuda kucollect saka ndisingachabvume manje ndo padaita serious ndofunga pakukupfekedza ipapa yaraiona GD6 mune GD6 vaiona GD6 in fact ndoti cruise vaiona kuri vakoti kune GD6 kangu vaiwana land cruiser nyangwe vanhu vakuru sisimeli vanhu vakuru chimwe vakuru pandiri taingoti iri mupassport panapa hapana age vanhu vakuru chaiko vaindiitisa izvozvo votondidzidzisa kuti mamastaili kuti ndofana kuita sei vaitondidzidzisa futiwo kuti ita chakadai wochinjawo ndiudza uya uite chakadai usagone ndanda ndichifunga ndine challenge kazvino ndakakuwara 1 handichakwanisa kuti ndikwanise kubatirira kuwara maoko zvasi chiuno chachiri chisina kukuvara maoko ndo akakuvara handizati vanhu vanenge vachida kuita zvinhu zvavo kudaiwo vanotouya nematricks ekuti rega ndikwirei ini pamusoro ipapo mama yeopa munoitei mudiwe vasikavachada kudzima munoitei imi vane bitterness iyoyo kutoti wai ndakazoramba kuti ndichivatora back like as vakadzi because ndakanga ndakugara ndakuziva chi mabody parts avo naivo vachiziva mabody parts angu obviously ndaisingakwanisa kuti ndingamavhanisa because ndaibatsirwa up until saka ndio kutoita plan yekugara pasi kuti zvapasina maoko toita sei kuti zvifaye wakabva watodzidzisiwa paipapo kuti kana usina maoko unogona kuita so unogona kuita so wakatodzidzisiwa zvaipapo kuti imba yako imire ndio vanhu vava vakada kudzidzisa chokwadi ende ndikada sakwa unoita sei dzamboyo nyaya idzi ngotiudza titi titadi toda kutozivawo kwai unoita sei kana usina maoko unodii unobatsira nei unodii ushandisa maoko wai madiki wai ini ndongomukwidza padenga kana kuti obata mubhedha nini ndouya kumashure Jehovha Mwari munoona takuhwiririra mubedroom tapinda munoona tapinda unoshandisa mukadzi stereki mukadzi ndiye anofanirwa kuti auye everyday unoshanda everyday ndiye kutoshanda wese zvinosiyana manje isituation iripo anofanira kutoijaira zvakafanana nevanosombomuti vamwe vanosombomuti hauna kusuwa kubatwa nemaoko here iwe kumbobatwa nemunhu ane maoko here ko munhu asina maoko akanga waone chii saka ani munoona zvakafanana challenge yakafanana neyangu saka zvinenge zvichizobva pari iye munhu kuunhu hwake kuti iye ari kufira sei kana vachizomudaro neniwo vamwe vachisombondibvunza vemutemo muno vakatombondidaro mumwe muporisa zvikanzi naimbondiudza but gift iwewe unogona sei mukadzi zvikanzi kane munhu iwe unotambura zvikanzi haukwanise kukumura andisi kana ndikati anenge achifana kutozorikumura ndiye zvikanzi kwakaramba kangoti tini ndaaredi uya ndikati azvibude zvakadaro nenda kufanira
ndibude ndotsvaga mumwe munhu panzeyo ndikumura ndodzoka mubanje kaita se ndakatoshama kandi kana asingadi zvikanzi nemupurisa saka unogona sei ndikati baba I don't think mubvunzo iyoyo ndiri ready kuidiscuss. I don't like to discuss those things out. Zvikanzi ndikubvunza ndinokwanisa ndikati vaitomuurayawo demusavashora mupurisa ivavo vaitongobvunzawo out of curiosity but chekuti kwai vanhu vanoudza mudzimai mainini kuti kwadzeye maoko kudii iwo maoko aripo mazvishoma nokuti chinoshanda maoko mukudiko kugirisa ivowo acho madiki aripo anongogirisa hanichi anongoda kugirisiwa nevavo diki wayo chokwadi ndakamboona vachizviita futi vamwe kuna koma great men munoziva great men vari kuzimbabwe vanatohwisisa uvungisa ndakapesana kubvunzawo gift sure indakapesa ndatomubvunzawo great men asi great men sure chingoti chashoya chongotisanangurira kuti how does it work tine chingoti mubvunzo zvinotaona munhu ari free mumwe wedu akafanana newe kudai totobvunza tonoga totoona maansa pano pane muswe akapindura vanhu akati imi munofunga kuti maoko kana kuti kuita bhodhi iri right ndo kunobatsira hazvishande zvese chinoshanda imbeu maoko chinoshanda GD6 ndizvozvo akaona kuti vanhu ava chinongoshanda chete inini pandiri pazvinoshanda mukadzi wemupurisa uyu murume mupurisa munoziva ndakamupindura zviri rudhu ndakamuti zvoni baba kana muchida kuziva ingotsvagai mukadzi wenyu ndikutaridze pamukadzi wenyu mouza mukadzi wenyu wangouya akapfeka night dress chete asatombopfeke zvemukati angopfeka night dress chete iye ndiye achazouya kutsanangurira kuti mukomana ari hoti uyu akabva papa kusimuka zvikanzi no you don't talk to me like that ndikati I don't talk to you like that do you have some guts to talk to me like that zvikanzi aiwa the way you talk to me I will report you to foreign affairs vakubvarire mapepa ubve munyika udzinge mundikati ini ndoda kuripotawo kumutemo because you are harassing me. You don't have to kutundiseke because of my disability. No, it's wrong. You are not allowed to kumutemo. Kuru vakaita ndo vakatomuti no, but you are the one who started. You were not supposed to talk to me that munhu. Curiosity unoda kutoziva wake kuti zvinongofamba vose unoziva. But I was to do anyway. Question ndinoda kubvunza tichikomira. Ndinoda kubvunza. Okay, ndaida kubvunza vanhu vari mucomment section. Ndinoda kubvunza. Tiri kuclarify, toda clear nyaya yaka. Apart from tine GoFundMe ya gift iyo iwani yakapinwapo guys. Ite mchikandawo madola guys. Ite mchikandawo madola mu GoFundMe guys. Ite mchikandawo madola ne $5 $10 GoFundMe link iyo yakapinwapo yo guys. Ite mchikandawo something. Ite mchikanda guys something anditika. Inina masters angu asi kushanda moti akaita sei saka ndikangwesa ticket. Maria ya masters chingwesa ma gift guys. Masters ya muno chingokada ma gift momo. Chingofana kupusha kwa gift ku masters asata gadzigwa patanda kanda imomo ma gift. Right. Comment section ndakubvunza ini. Apart from stile GoFundMe one link ratinaro. Apart from zvokuti tichiona mari kudi pane imwe way here kunzi mari inogona kubiwa nameli muGoFundMe. Because muGoFundMe munhu akacreate GoFundMe ndiletu anditi. Acreate GoFundMe letu paya inenge ichionekwa kuti mari musi wokuti mari yake yakwana yakuda kuendeswa kwainofanira kuti iendeswe haiendeswi naye here. Pane imwe way here kuti zvatataka kubuda wedze kunzi vakaba mari kuti vari kuba mari varikuda kuba mari tinoiba sei naini. Ndambobvunza kucomment section imini. How does it work so that ticlarify tizive kana paine imwe loophole tivhare loophole iyoyo zvingoita transparent zviite clean zvinizvi. Because iwe uri kwauri kokono kukanda dhora rako imomo wotoona kuti ndakanda dhora rangu serangu ratovepo handiti and then zvinozo only let you as the power to withdraw ndo zvandofungawo inini saro but ukawa vanhu vachitaura kunze kunzi vari kudabiwa mari ndobva ndashauri saka ndoiba mari yacho sei ndinogona ndoiwithdrawa sei ndoiba sei plus mari gift akaibirira nemaziso matsvuku kuti atenge maoko ake ndinozoba sei mbonyatsa kundudza iwo saka unobva watozvishaya kuti zviri kufamba sei right tobva ipapo antika tirega ndimbopa inde vanhu vanyuwani tine vaenzi vari kuti vakatitsikawo vakabva kuTikTok vakatorambira pano vakagarira pano vatove pano vamwe vacho regai tikupindurei mashandiro anoita pano in case kana musingazivi LGBT history diaries kuvhurwa kwayo antika panoitwa philanthropist work pano mukadzokera kumashure you go to YouTube you see everything munoona zviripo antimaona tine vamwe vanhu vakuti takatobatsira tikatokangamwa kuti vakaendepi vamwe totoona kwasitikoto amhedo hatinei nazvo chedu kungobatsira totoenderera mberi andimaona asi imba yega yega ine mutemo wayo wese munhu wese akabatsirwa pano hapana munhu akambopiwa keshi mumaoko
tichitanga kupa vanhu keshi moko kudhara tichangovhura peji rireri takabayiwa nokubirwa pano takabayiwa nokubirwa munhu oti tounganidza mari topa munhu mari iwe mangwana tofuma chiudzwa kunzi hakuna zvinhu zvakadaro takuinvestigata paya toona zvichokwadi takavhara mari yaenda munhu akutokublokai. So we ended up coming to a conclusion yekuti you know what, you come here, you want help, yauri kuda kuhospitari wafirwa kana kuti chii tinobhadhara tega kufuneral parlour sezvakaita gift akaichita kuda mari yemaoko hati ndizvo. Saka chida kunguti tingopa gift mari yemaoko anoda maoko handika isusu takangoti imari yemaoko. So what we do, mari iyoyo yangokwana tine makotisi atiri kutsvaga handiti tinongobhadhira kuna dhokta tinongodzoka pano kuti guys mari yayaonai yamunenge muchiona mugofadmiya kuti mari yamundofunga muri kuiona kuti yasvika pakati. Saka mahospitals atinawo ndeaya guys tinotodzoka pano kune vasingazivi tototaura ndova tinosaka guys toita sei, which one do we run nayo, tawana iyi ine price yakati neprice yakati, people chooses kuitira mangwana kuti alright ngati let's go for the cheapest. Totobata doctor uya totopiwa account number yekambani totobhadhara mari ikoko kuhospital. Same way nemaschool fees, mari dzeschool fees pano dzinobhadharwa straight kuzvikoro. Hakuna munhu akambopiwa mari chero iri 5 cents chai $5 yaiswa kuchikoro. Ndosaka panapa pane structure, pana treasury pano arimo vari kuglobal vanotomona ari active strike kuglobal but kufacebook unongo anenge akangokuti tek nenyaya dzake dzebasa but arimo anenge arimo mucomment section imo rimwe zita. Tina treasury, tina secretary, tina chairperson, kozoti sisimeni, koita maadmins, koita maadvisors ari kuseri. Itimu rese rediaries irori animona itimu rese pamwe chese diaries. So vanenge vachitoadvisa kumashure kune vanhu vakadzidza varimo muadvising team imomo zvokudzidza zvokutodaro zvokuti vakachokudza kuti apa pazvisirizvo tinofanira kudai todai takatotsvaga votoenda information takatogoogle izvi patakagoogle muri kuona izvi zvakadai zvikadai zvikadai saka tinofanira kudai. Saka tinodzoka pano vanhu voti toenda kune munhu yatobhadhara toenda saizvo hatipi munhu mari chero kati ndida tiketi rebhazi rekuenda kumusha tongoti no problem tinotora mari kana yakunganzwa nevanhu totumira kubhazi straight tokudza tinanokwira bhazi rakanzi nguva yakati ndofunga makona vanhu vakawanda vakachienda kumusha taingobhadhara bhazi munhu ongoenda achinokwira tozodza kuti munhu akakwira bhazi akatosvika kumusha aisa meseji yake yekutenda iyi meseji. That's how we operate here. Kune vari kusingazivi vari kunze ukauya uchiti uda mari mumaoko yako chiro katoda business yatodatanga business da kutengesa machira titokuza datisa machira tina admin ari kujobek tinoita appointment naye kuti admin nguva dzakati munhu ada kunotengwa machira indai naye mari yake iyi every cent ramunenge mushandisa achiona muchimupa masisi ake vanoenda naye kana kungave kupi kunotengwa zvohodwa zvokupiwa change inenge yasara change yake toti mupe change yake opiwa change mablankets atenga otogwa mapictures oya pano toposta pano oenda atipe munhu sendi moko because atizivane guys asi tisingazara zvekuti atibatsirane tinotobatsirana. The idea ndeyekuti pasane zvino inini from day one ndichiramba kubata mari yediaries ndakatsvaga team ndakatry kuavoida nyaya dzekunzi sisimeli vanoba imbavha kana ari pano takabhurigwa nameli ndinogara chitaura kuti ngaabude pachena taura kuti ndakabigwa nemi uya pachena taura kuti makandibira ini makachandibira towa kuti ndakambira papi. The reason why ndisina munhu anotipa diaries ndakabigwa nameli because kune vanhu vanobata mari handisini ndinobata mari handina akaunti inopinda mari yemunhu handi muri kuona. So kune vasingazivi vaenzi vedu ndo mashoko atinokupai pano. Tine mutemo wepano after tawa nokujutwa tinoisa mari kwainofanira kuenda yagift iyi yekuti anzi vanhu vakuti vari kunza upiwi mari yako nemhaka yei inoda kuzobiwa. Isusu toita zvinhu zviri professional hatiti zvinhu zvepasi pemuti zvokuti tinongofamba kana chingoti ye tazodai so takuti we do things by the book zviri professional. Mari ikakwana kuchipatara we come here we discuss then we go panyaya yenyu iyi yemaoko hanzvadzi yangu pane let me see kuti vakamuka here vana madhivina angu anogara kune dzimwe nyika ndikukunzwa isisimeni. okay ngaenditire kwafonera tione
Pamaoko apa pamaoko anzi awanikwa hanzvadzi yangu. Pane basa. Kuenda asi vakarara here. Vanhu vari kucanada vakamuka here kana vakarara? Vanhu vari kubasa. Alright. Vakuda kumuka izvi. Vada kumuka. Handikwedu Right. Inzwai munzwe guys. Panyaya yemaoko apa mimi maoko enyu arwadza here. Angu. Akasara arwadza. Anongorwadza kana kuchichinja weather. Handimunoona zvakaita. Kana kuchichinja weather. Kunombozvimba tumastichi turipo ndo tunongozvimba. Ndichitokwenyera pamadziro pazvidhina kudai ndichingokwesha kudai kana kuti because ndakanzwa kuti ndanzi munofa kuenda kutherapy because it's not easy. Hani makamboona vamwe vanhu vane makumbo artificial legs because chinhu ichi chinenge chiri artificial hachisi chinhu chamakazvarwa nacho. Saka hanzi sometimes munogona senge maoko enyu anomukona kwakagumira takagurirwa kupi handichi akagurirwa apa ndipo apa akagumira padenga pegokora. Mukuona zvakaita padenga pegokora that means mukaisa handizivi hanzi munofanira kuzoenda paningikiri inonzi patherapy therapy. Okay. Saka therapy kutherapy ndechiendera kupi kutherapy kunodzidzisa nezve kutherapy handisi tichazoona kuti kupi hanzi because vanenge vachiita kuti therapy yakuti vakudzidzisei maoko hanzi as much as muchazopiwa maoko they are not easy kushandisa zvamuri kufunga because ndosa muchinoita mwanenge vanawo maoko but vanotombobvisa mufamba vasina because hachisi chinhu chamakazvarwa nacho chinhu chinenge chichekuisira pane pekuti hanzi anosvika pakutokupisai mukati umu hanzi umwe anotoonda munogona kutoslima mukati kune makedzi ari mukaenda kuyoutube ekuti munotogona kuonda mukati negara makapfeka maoko ayaya handimaona zvokuti sometimes munenge makutoti muri kumba motobvisa maoko ayaya kana pamwe muchiva munotoona kuti rega ndibvise handimaona. Pane vakatouya nekese umwe aitaura ndichati vakupei zvese vachitaura kuti akapiwa makumbo iwayaya makumbo aya but makumbo aya anga achitomuafecta way zvototi anotobvisa makumbo aya otoprefer kufamba zvaanga ari pekuti angasitave nemakumbo. Saka mentally vanenge vachiti munofa kupreparewa mentally for what zvamuchasangana nazvo. Handa kunzwa pane comment iri interesting panapa hanzi wai mukadzi wake achienda nekuseri achiti hatina renti zvinhu zvakaoma beta mari timbobhadhara renti iyo mari iri yemaoko. Okay, I don't know anything about this. Hanzi mudzimai wenyu anomboenda kuseri achinokumbira mari yerenti. Alright, sisi mira ndimbate papa munhu iwe regedza kunyepera mberi pevanhu. Sisi meri pano pandiri kugara pano pamba mutswana uyu akavaka imwe yadhi futi kunonzi kublock 7 ari kugara ikoko. Saka inini panapa ari kutonditrasta zvikudaro ndini nditori caretaker ndini ndinotokolekta mari dzake dzerent 18 studio pads ndinokolekta 1.7 imagine kuti imari pamwedzi ndokolekta ndichimusendera kana ndichimufona chiuya chitora akanite 1 studio pad pano uchuza ndiyo yaunogara haubhadhare rent. I don't pay rent sisimeli. I don't pay rent. Ndinoshanda ndichienda kumashops kunchinotsvaga zvandinotsvaga ndichiisira vanhu music mumasticks kana kuti vachindihanda ndichizonoridza ndiyo mari yandirikurarama kutenga ipai number ndikutumire mascreenshots ipai NT mascreenshots number guys ipai NT number ipai NT number ipai NT number guys itai muchikanda madollar guys mugofund itai muchikanda madollar ndakakutsoma izvo kutodaro ipai NT number uyu ipa address piwa mupei number hatizivi pamwe zviita kuseri tisingazivi. Let's see. Let's see. Aisati yapana tivongere tombotaura you do what to come. She has no arms. You why when you got no arms? Yeah. What happened to your arms? Arms is fake. Yeah, you don't do that. You're putting your arms inside the dress and you're saying you don't have any arms. Maya. Yeah. Come here, let me show you something. You want to see a person with no hands? Yeah. Look at him. Wait.
Cassandra has no You see, hands. he doesn't have hands. Why? Ask him. What person? Why you have no hands? Nana, how are you? Ask them, sir. Okay, Ask let them, me sir. tell you this. You see, I was born with my hands, Hands. but I Listen, lost my he's talking hands. to you. Oh, why I you was have born no with, hands to yeah, I was born drink? with my hands, but I was born Why with my don't hands. you have But then hands to eat and drink? Angie, And why don't you have hands to eat or to drink? okay, don't worry, my girl. Very soon I will be having my hands, and I will show you how I can eat using my hands. For now, I eat with my mouth from the plate straight. I just eat with my mouth. Everything Want to like feed him? water, tea, juice, Coke, I just put a straw in the cup. Then that's how I drink. I don't hold a Okay, cup yes. like this. Yeah. He doesn't have hands, so he's using his mouth to eat, not the hands. Mhm. He had an accident, so it's not nice not to have hands, yeah? Mhm. Do you want not to have hands? No. Or you want your hands? Yeah. Okay. My hand's gone. You don't want your hands gone, yeah. So you must keep those hands. Yeah. Keep them well, those hands, or else will cut them. Okay. Yeah. And you must Yeah. know that those hands are very important. No, You you must don't cut mine too. I cut yours. I cut You must know that and I should cut you and give it to you. And I want to keep my hands again, but if you cut my hands, I'm going to cut yours too. Ndatincha kukata hapo maoko. No, guys, regai tipu yaunze zvinogona kudaro kuti muroora ari kuzviita negweseri. Guys, musarambe. Regai tipiwe proof. Anditi regai tipiwe proof. Ngaunze maV11 chete munhu wacho chete zvongopera. Eh, Neuya regai tipiwe proof, guys. Musatuke munhu. Regai Eh. tipiwe proof. Anditi regai tipiwe proof yachona kuti tione proof first. Asi mimi nemadharis yese ari pano musafunge musanyeperwa kuti ndobhadhara rent. I don't pay rent. Ndakapiwa imba. Munhu anonamata akangonditi, you know, a person like you, my brother, inini, God talked to me, and God is telling me something in my ears right now. He said, a person like you should not pay rent. I just want to give you a house, but can I trust you? Then the way I was doing in anybody back, ndaipatora sepamba pedu, everything ndichiita murudo, akabva afarira izvozvo. This person is just a free spirit. So she trusts me. Ndilecture murume nemukadzi uye mapasta futi. So I do not pay rent. I do not pay rent. Ndakagumira kuti kuuya kuya pandakazopana pandane Murora 7 years pano. Murora 7 years not pay. Murora musaenda kuma inbox kwevanhu. Machinzwa mainini. Don't go kuma inbox kwevanhu muchinokumbira mari because it will come back. Zvinodzoka zvobuda pachena. Handitika. Kana muchinokumbira endai munokumbira kune vanhu venyu vamunowirana navo vamunozivana navo. Don't just go to any kana muchina nokumbira endai munokumbira zvinhu zvechi musataura zvokuti rent because mukangoti rent chete murume akataura chokwadi kuti handibhadhari rent. Anoona taura chokwadi it will raise eyebrows kuti why would you go and lie kuti ndikuda mari yerent musingabhadhari rent. Andiona saka don't go and ask for zvinhu zvisipo kuma inbox kwevanhu. Kana muchitsvaga mari yekuti munoda kwadada chikafu kana kudii idai munokumbira kuti vedu taomekwa hatinawo chikafu ende itai muri mwenyu achizviziva. Musaite zvinhu iri secret. Muri mwenyu achingazviziva because onai muri mwenyu ari kuti handizviziva hakuna zvakadaro handibhadhari rent. Imimi mascreenshots ari kuuya ndodzva kuti makataura kuti muri kuda mari yerent. That's not nice. Kuda mari yerent. Sisi mbele namba dzangu munadzo. Pane namba dzangu here. Andisati ndambokumbira munhu mari yerent. Ene ndini vanhu ndoziva munoti kana tida mari pana patinoda kupiwa ndida tinoziva fo kwatiri kuenda kuna ndingi tikaenda kuna ndingi. Pane namba dzangu here. Namba dzaindedzipishedza idzati kushandisa here. Ya munoti yatotara nemupa WhatsApp ndo namba yangu inini. Alright, ngatisanei nazvo toti machata anogona kucreatiwa futi ngatisanei nazvo. But kana zvanga zviri kuitika chibva imasiyana nazvo anditika bva imasiya. Bva imasiya. Kana muchama muchazoda kutozviita bva imatosiyana nazvo kuitira ramangwana redu. Anditika. So guys,
kune here guys vamwe vari kuda kutaura kubvunza anything today is the day asi muchiita muchikanda guys muchiita muchikanda zvimadhola muchiita muchikanda zvimadhola handitika itaiwo muchikanda zva$5 chitimu rangu diaspora UK. I trust you guys, I trust you. Fana kwemwedzi ndakakusomai kudai ndakakusomai kudai sokufana kwemwedzi $5 every month tikati $5 £5 £10 £5 £10 tinotopusha, we can push. Right. Vari kurada kubvunza mubvunzo guys, vada kubvunza mubvunzo please ifonai mumubvunze aripo kana kuti kwirai sendai marequest mukwire muuye antika mutaure. Ora ndandichida kupfura neimwe kanyaya kadiki hako sisimira mino zvinoita here but handisi kutaura zita remunhu ende handisi kunongedza anyone, handisi kubhulema anyone. Okay. Ndachida kutaura kuti GoFund yakanga yavhura pekutanga hanzi yakavharwa. Ndakaudzwa kwanzi yakavharwa asi yakavharwa akadaro keshi yacho vakatora zvavo varidzi vayo ndakainyimwa but hazvina hazvina basa izvozvo, hazvina nebasa rese. It's okay, it's okay kana vakatora it's okay, that's fine, leave it like that, leave it like that. It was not yours. Kana yanga iri yako ichauya iyo vakatora maybe yakadzokedzwa yakadzoseka kuvaridzi vayo kana kuti yakaendawo kumwe kwayakaenda. Let's not mind about that one. Hi dear. Hello. Hi Daddy Rai. Daddy. Hello. Amene zvikuita foni yake. Daddy Rai. Pardon. Amen. Vari bwera mwada kufona guys vana vada kukwira zvavo vauye vataure namukoma gift panapa. Right. Uyai mubvunze mubvunzo. Today is the day. Come and ask anything. Even zviri sili tiri pakutandara isu munhu wedu uyu. Munhu wepano munhu hanzvadzi yedu saka tototandara pano. Uyai mubvunze muda kubvunza. Yes dear. Hello. Rafi. Pasi foni yangu. Rafi? Hello, Rafi? Yes. Okay, get to the phone. Hello, dear. Hello? Yes, somebody say. Somebody says it's very Did you reach Kajan? good. Say Mukoma. I'm coming right now. Mukoma wangu mlise. Muraite. Answer somebody say. Muraite. Hanza muri mukadzi wechitu here. Aiwa wechitu handidi. Ode musadaro zvomunga muvuraye musana haikona kudaro so. Hello Kola. Hai Mukoma gift muri sei? Tiri bosi si muri sei venyu. Boy na una ngo ndi kumurese. Bata Queen Bimirai. Hello Kola. Muri sei kusismele. Diri right muri sei. Ina ndida kubvunza kuti tizvo mudzimai vakamuwana sei angasiri wanofu vashandi webere. Vakataura nyaya yavo hamuna kuidzwa here? Ndichadzokorodza ndichavaudza ndichavareplya kana ndokuudza here gai vagodzokorodza right kana gai vadzokorodze munhu chiti chindai comment section munonzwa. Right. Chivaudzai vasina kuhwa vafare. Right, ava vari paside tipedze navo here. Ndeve pano varegei vakadaro vasiye varipo ndeve pano. Alright. Thank you sister for calling. Ava mudzimai vandinavo ava, my lovely queen, my sweet pie, vandinavo ava pari zvino, mai vevana vangu. Kuvawana kwavo ndakazoti nyaya ichifamba ndikafonera kumusha. Ndinogara pasi. Ndikafonera kumusha kunobva kwababa chaiko kwamurewa. Kwamurewa kwamadabombe ndokumusha kwababa. Kuplamti ndokumusha kwamama. Ndakafonera kwamurewa ndikakumbira step mother kuti ndokumbira munin'ina wangu wane auye kuzogara neni
angu pazvanotaura papa ndaitya kuti vanhu vatandidira mari voita votiza voenda, saka ndakabva ndada hama kuti at least ngakuite hama padhuze neni. Saka hama yangu munin'ina wangu akauya, ndevechikadzi akauya akagara neni, ndanga akutobika ndisingasadezvo chii zvemahelpers zviya zviya, ndanga akutobika achiwacha, ondiitira zvese mumba, ondiisira mvura yekugeza, asi ndakanga atodzidza kutogeza ndega ndichishandisa matauro foam bath, ndadzidza kuzvigezera ndega. Kana ndapedza kugeza ndouya ndakabata gawoni. Hold on, gift. Panyaya kugeza wega netauro, how do you do it? Because tauro ukarida iso anditi unofanira kuribata uku wopwiza kudai, unozviita sei? Munoona kuti maoko tunotobata tokatodai, ndotongoipi handinenge akatonyorova yatova nemvura, ndongoikwidza ipapa, ndaikwidza ipapa yorembera mbijana this side, so then yotendera kumashure. Saka nenge akabata akadai ndichikwishira nayo ndakadai so, then ndoichinja nzafu ndoisa this side, ndokwesha futi kumashure kuno, then ndoibata nemuromo, ndoita kuita kunge ndiri kugarira pasi, ndotokwesha beside pakati pemakumbo nepane Land Cruiser apa, ndotokwesha pane Land Cruiser ndosimuka ndodira mvura, then ndotora mugumbo ndochisima ndochikwesha gumbo rimwe rinokwesha iri rozokweshawo iri, ndokuchinjanisa kwandinoita makumbo ndokweshana ndagara imba ine shawa, ndavhura shawa mvura yochindidira, sipo yayo yochibuda ndichingokwesha futi nechitambura kusvika rapera mvura. So tichidzokera kunyaya yedu yaya kuti ndizowana mukadzi ava, ndaikati ndichigara nemunin'ina wangu akazotanga kundiudza kuti mukoma, ndingakuitirai zvimwe zvese but pane zvimwe zvinhu zvasingakwanisi kukuitirai pano, munofanira kutsvaga mukadzi, makura imi plus nesituation yenyu iyi munofanira kutsvaga mukadzi. Ndikati ndichiri mudiki inini, I don't think ndezvokufosa kuti ndiite mukadzi. Zvikanzi aiwa hazvisi zvokufosa but munofanira kuita mukadzi makura nesituation yenyu iyi, it need mukadzi wenyu. Ndopandakatanga kumuudza maja hapana kava nechokwadi, vanenge vachitarisa zvavanenge vachitarisa, kana vanaona kuti hapana havadzokorodzi. Saka handisi kuda kuzoita mamistake. Zvikanzi aiwa tofanira kunamata Mwari mutsvage mukadzi, anonamata munin'ina wangu iyeyo, aitanga kugama neni achinamata, aipinda achechidza kumasoro. Saka tainamata zveshuwa kusvika handenda mudza kuti ndiri kuda kuti mbondoreka foni yako, ndiri kuda kutsvaga mukadzi mufoni mako imomo. Zvikanzi mamutsvaga mukadzi mufoni mangu sei? Ndikati muwhatsapp yako ndoda kuvhura vanhu vese vari pawhatsapp yako, ndongovavhura mapicture kusvika ndanosvika pekupedzisira ndoda kuvaona, ndichawana mukadzi papo ndokuudza kuti ndiye mukadzi wandiri kuda. Asi ndanamata kuna Mwari, ndiri kuda mukadzi asina kana mwana, ndiri kuda kuzvitangira ndega mwana, because nyaya dzekutoti uchiri nemunhu kuudza kuti baba vemwana vari kuda mwana, baba vemwana vari kutisangana kwakati, baba vemwana vaodzoka vari kuda mwana kumusha, haungarambidze munhu kuenda nemwana wako, unenge uchirambidza mwana benefits ake, which is wrong. Saka ndakazonosangana nepicture ava, ndikatanga kumuudza I like this lady, ane mwana, zvikanzi hana mwana, ndikataka mbororo, zvikanzi hana mbororo. Ndikati alright, vabereki varipo, zvikanzi varipo vese. Ndikati right, ngatichitanga kutaura naye, chimutanga iwewe muudze zvizere zviripo. Akatanga kumuudza, takapedza maybe 2 days achitaura naye, akazonditi mukoma handini ndapedza pangu imi muchitaurai naye, nini ndomuziva, aipinda chikoro nasisi vedu, vakapinda same class. Ndikachitora phone number ndikachitanga kupedzesa munin'ina paatanga tawirirana, ndikatanga kumira nhamba dzamama vake kuti nditaure nemabereki, because ndozoti vabereki havangangobvume munhu achingonzi ari kutodiwa kuBotswana chakwidzwa bhazi, vachingoendesa mwana vasingazivi munhu ari kuenda mwana havo, chimisi vanga vasina kana hama iri muBotswana. Saka ndiye akatanga kubreaka record yekutanga kuuya kuBotswana. Saka vabereki vakatombonamadza nezvazvo, I think ndataura navo, ndakanzwa chinduza vakatomboenda kugoma kana mata 3 days fasting. Zvikanzi aiwa nemweya, kwanzi muregedzei mwana aende kwari kuenda kwakanaka, muregedzei aende, future yake ichachinja ikoko. Ndokuzobvuma kuuya kuti tikatanga kusangana, akauya ndichiti uya tingoonana chete, ndinozodzokera after 3 months, nini ndozouya kumusha ndichizokuona, tozouya togara tese. Saka akabva auya achiuya before 3 months dziya tanga tatoita mwana, ungatova nenhumbu. Saka zvangu singachaite tadzokere kumusha. Munoona vakakuitawo here yaitwa nevamwe kuti auyawo muri kungoti abva aona Land Cruiser akabva ati ndipewo muroora pa3 months takauya pa3 months ndikuzongodzidzana, haana kuonawo here Land Cruiser akabva angoti regai tingoti obvious hapana paitizira tete sisi, because anga aonawo kuti pakanaka pano imtanyepa ini kova nyepei
Vanyepei Kana vangotaura chokwadi, vapera tisadaro ivi. Vanyepei. kana zvisina kudaro Sisimeli aifana kuramba kutorana neni pambedha same day auya aifana kurara pasi neminini but akatadza kurara pasi. Akubvasonenyere, haimi murora makabva nenyere kuAfrica kuZimbabwe uku. Achiti anga avinga kumbedha asingarari nasister pasi apo. Nore pasi ukunora pambedha tichijairani sezvo tanga tisingazivani. Makabva maita no ndofanira pasi mama ndinyengera mama nditengera pizza nenhingirikiri nechokoleti. Chokutanga iwe mpezera mashikaro saka makatoitigwa pizza nechokoleti asi ipi naidinika mama toonawo mama tokabira kana ichokwadi kuti ndatoona love at first sight ndakati ndingoona munhu ndikatongokabira taiwa munhu ndomuda angatonyura munhu dokari angatonyura asana tombodi akatonyura tozvona atonyura ikona saka ndokuwana kwedu kwatakazvoita tikazofamba nguva ikafamba ndikambova tichimboendai kumusha munogadzira chinonzi passport kuti mukwanise kugara munyika muri safe because maZimbabwe anosungwa muno mukana most of time mukaita maroad blocks vanotora mumataxi kana makombi vasina mapepa saka ndeni singari kuzonzwa kwanzi munhu atora nemwana mudiki kana varara kumasales endai kumusha munoita passport munoona vabereki movaudza kuti inini yangu time ichauya ndichauya kuzovaona vakaenda zosvika kumusha vakanoratidza vabereki mwana vakagadzira passport vakadzoka kuno kuva nepassport tikazokwidza my mother in law manje ivo vatouya vatombogati mother imbokwira muye mutione mukwanise kuona kutiona momboendawo nekagrocery wokumusha vakauyawo vakabvuma kuzondiona vakagarawo 5 days nesu pano vanga vairarawo kuside kutanda vakumbirira hope after 5 days dzakwana vakadzokerawo kumusha ini ndakazoenda kumusha GCA naApril tezvara vakambouyawo mother ndo vakati vachienda zvara vakapona vakauya ikoko uyai vakapamba nyuye nesu takatambura gore tina tezvara kunono tichiridza radio tese vachitofarira DJing zvisingaite vachitoti vada kudzidzira DJ vakatofara vakatobata mic usiku hwese akati chichatonfozokanzi let's pray ndio vanga vakabata mic kukanzi munhu wese ngaanamata vachidedzera yadhose tichinamata takamira pamberi pemba pano maspika akavigwa pasi but taiwirirana zvokudaro section iri kubvira Sisimeli vanhu vese vari kubvunza hamuna mukoma here mukoma gift hanzi hamuna mukoma here necomment section iri kubvira wani mukoma varipo vari kugara kuHarare kumabvuku mukoma varipo saka mukoma kumabvuku mukoma gift papi kumabvuku handisanda kuziva kuti papi pacho pachichii ndine phone number dzavo saka mukoma basa ravo ravanoita basa remaoko vanoita zveart kana uchida kuvakirwa jiraho rematombo vanokwanisa kugadzira matombo vachivakirira jiraho rosimba rematombo rakanaka vanokwanisa kuita art futi pamberi vachidhizaina matombo vachimacheka voita pamiti macircle matriangle machichi ndo basa ravo ravanoita iro isusu tanga taberekwa tiri vatatu then pakashayikwa one our last born yedu aiva musikana ashayikwa baba vedu isusu vasiyana namama vedu vanzi vakasara vakaroora mumwe mukadzi ndo pavakaita vamwe vana 2 vasikana saka it means kwashayika 1 tasara tiri 4 i2 sisters and 2 brothers samunotaura here nemasisters akwayo chokwadi tototaura everyday ndakaenda kumusha this year April takatonosangana tese takatogara same house same roof for 3 days Budi vari kuHarare Budi ndio vasina kuzouya kuti tisangane amino kana vakakabatwa nemabasa kana kuti chii but tinotaura kana mutora bo makota ana hanzvadzira makota ana hanzvadzira varipo but vadiki ndi festival amudi kuita mai vangu ndinongokuita ikuno ayo ko inini mubvunzo wangu uri kuna Sisimeli nai kuti nai Sisimeli ko pane vaya vanhu ndoziva kuti varipowo zvavo handisi kubvunzira inini vanenge vachidawo pamwe kuvabatsira maybe pamwe nekagrosari pamwe neairtime kana nechi vanhu vanozvifambisa sei? Okay.
ende pakuvapa straight ipapo nachida kungoti konzi kudi kungotipira muroora kuti kana munhu ati akupromisa something sezvamataura regedza kuzoenda uchinomurangaridza because vamwe vanhu havazvidi kunzi kohaupa chakati I think mukoma munoereiko grocery ma-airtime guys grocery ma-airtime even mari dzamunovapa direct dzechikafu izvo vapai direct matichipoichi nai pano paita munonzi brigade guys toita kutambura ndimi mukanya guys kuti imi nekuuk magarisako taura what do you want? I say I want bags. What do you need? Bags. Bags. Not the brigade, I want a bag. Open. Saka mukoma gift handataura nemi ke ndimbodonawo vanhu vakawanda mucomment section vada kutaura nemi vamwe vana mainini wenyu harina munoti mainini here kuti maiguru because vari kuda mukoma wenyu here kuti munin'ina wenyu saka ndimbodonawo mumbozivanawo nana mainini wenyu nana maiguru wenyu mucomment section uyo arapada kuti zvoni hanzvadzi yemukadzi wenyu imuroore uyo ari pasaidi pangu anonzi Ru ada kuti hanzvadzi yemukadzi wenyu ite sei imuroore makoti havada kuti muroora wenyu saramushaurira vanoda vapa zvinoda vachiwirirana nevanhu vachona because zvinoda mawirirana nemunhu wacho because nyaya yekuti pamwe kunzi watsvagira mangwana munhu angana kupinza nhamo unodzoka uchiti munhu wako wakandipa munhu wako ari kwawakandipa pamunoenda kunodzidza kumashops uku munoenda vega? Ndinoenda ndega, nditori nemunhu andotoshanda naye mutswana. Is a good cape man wangu, ndashanda naye kwemakore akawanda saka. Pamunenge muri kumashops muchiridza papa hamiti muedze matswana here ane achida kunyinga because matswana tomaziva kaisa. Obviously vanotouya kuva DJ sisi kunotoda munhu ane hana plus nekuziva zvaunoda because kwese each and every party yandinoenda kana yanda haiwa handishayirwa nemusikana anoda kuita friendship too much nini kana kuti close neni anenge achizoda zvese nefone number plus sometimes ndombogadzira mabusiness card advertise noenda kumagadzika patable kuti vazotorera manumber. I cannot hide my number because nechitsvaga chibasa. So vamwe vanozongouya nemessage yakaona kuti but haisi nyaya yebasa inyaya imwe iripoga totongozviclear no ngatitaure business panapa zvebusiness chete kana si business no I don't do those things. Saka zvitoripo unoshandisa kaita sei mabhatani kana kuti touch screen? Ndoshandisa touch screen izvozvi foni yandikushandisa izvozvi iTechnoSpark 10 touch screen yekuti ukabaya kudai so inosensa. Ndotoishandisa nelaptop, ndotori nelaptop. Music yangu ndotoplaya mamusic from the laptop ichienda kupower mixer, from power mixer to amplifier, from amplifier to speakers. So ndotozvioperata zvese, ndotozvioperata same time. Ndokona kukwidza mavolume kwese kuri kutatu, ndodzikisa mavolume kwese kuri kutatu, which means volume it can be increased. Inogona kuenda kudenga chaiko because ndokwidza kwese, ndokwidza palaptop, ndokwidza pamixer, ndokwidza paamp. Nanzi ndiri mugaps munogara kugaps ikoko. Ini ndiri mugaps ndirikugara paMhorisani dhuze neplus bar. Kana vachiziva plus bar ndo padhuze pandirikugara. Saka ndichikutaura kuti cape man wangu wandoshanda naye wewe ndakatomuti iwe ngatiite dhiri pese pandinoenda whether kumashops kana kuti haiwa ndinoenda newe ndononditakura zvinhu zvangu. Tasvika uko unotobva watoplaga zvinhu zvangu, tinoburutsa usiya waplaga zvese. Time yandinochaisa ndokufonera futi wouya wotanga kuunplugura matambo anoenda mubhegi rawo, malaptop mubhegi
mabhegi mavo masipika uchitakurwa uchitanga kupinda mumota netebhu inofoldwa iya dzemaplastiki dziya neplastiki ndineyesimbi matende zvese toisa muplastiki yesimbi totakura toisa mumota. So he's the one who's doing all this. Akaplaga okonekta zvese olight autesta then akuchienda ini ndakuchisara ndichiridza ndogona kutoridza ndina problem ndikada kunoita kana kuti kunoita weti kundonokumbira munhu murume anenge ari papo ndokumbira munhu anenge achisara akanitarisira zvinhu tongoti toenda kutoyas then todzoka then I can continue. What I do not eat too much food kana ndiri kumapati. Most of the time ndoenda nekula box yangu kadiki diki ndotenga energy drink Reboost, Dragon, Red Bull, Coca-Cola, Fanta Orange kana kuti Sprite then ndotenga ma-ice ndoisa imomo nemvura. So andinoda paswa nechikafu chevanhu kana ndiri kupati handitsamwa kuti kana kuti vaja vana kundipa kana kuti chi ndichiridza kula box yangu inenge iri pasi petebhuru nongoshedza munhu uyandivhurire Fanta Orange uyandivhurire Dragon uyandivhurire mvura ndo zvandenge ndichitongoita. Yeah, that's good. Straws anongovhura ndinoita kunoweta maziraba kambinda kunoweta ndinoidza munhu kuti aundiburisewo ndodedza munhu murume kuti uyandibatsira anotonosvika ndomuudza kuti what you do my brother, you just vhura bhandi opinunura bhatani retrouse ovhura ZPS then odzikisa zvinhu zvoenda pazvidya apa then inozviitira bata oburisa anotongo kudzikisa akadzikisa matrauza andinosara ari pachena here then inozviitira yega mechi apedza apa ochikwidza underway first then ochikwidza trouser toisa bhandi tabuda mutoya. Saka you really need maoko tishuwa. Yeah, maoko anoda maoko. Wait up, anofunga kuti aita wait ega kana akaenda kutoita achida kuti atsvina naye manager sei saka unotokumbira munhu ndipukute kusure. That's why ndichiti I don't eat kana ndiri out of sight kana ndichiridza ikoko that's the reason why you don't eat. All right but zvinoita kuti unogona kupona murumbu ndotodya ndiri kumba because zvinoitika kuti woje pekutanga ndaita zviro vakaudza spaghetti ndaiwa ndakamira ipapo netsoka ndorova spaghetti yakapkapa rapedza papa minoti chi minus inenge ichindiramba ndochiramba chikomhanya kutoilet saka toilet ndinoedza because each and everyone havabvumi vanotanga kuti but iwewe vanhu vakafanana newe you have to be with somebody always wherever you go you have to be somebody on your side nokubatsira so ndizakuda mudzimai wako kuti avepo ndizvozvo ndingatambudza vadzimai kwese kwandinoenda ndofamba navo my trolley it cannot work. No, that's why I do not eat when I'm outside. When I go there ndenge ndichingoplaya music ndinomwa zvangu zvandauya nazvo. I don't accept drink kubva chero kupati because vamwe vasimbondiwisira wine vanodotora juice kana kuti energy drink vosanganisa newine vanenge vachida kuti pamwe vachazoona ndikaita plug yokanda ndisingachade kuchaisa mabasa but even though I told them I do not take alcohol kudhara ndaimbomwa but since ndakakuwara ndaimbomwa ndaisvuta ini but since ndakakuwara this challenge 2013 zvinhu zvakabva zvatanga kuchinja ndazobuda muchipatara ndakambotraya kuti ndimwe mawaini iwa ma4th Street but zvaisandibata musha kusvika ndadzokera madhokita vakandiudza siyana nazvo hazvisisi zvako siyana nazvo this is the way God change your life so ndakasvika pakusiya so even right now I do not accept drink inobva kupati inini kupati chandinoaccepta imari yandauya kushandira chete whether munosenda through my food kana kunondipa cash. That's what I do. I do not accept food. I do not accept my drinks. Ndinekula box yangu and I don't mind kutokupa futi wewe kana kuti drink yako haikupisa kana uchida ma ice. I do not mind. We have regular box to ma ice kana kutora drink inotonwa. Yeah, okay. Ina unsati ndaenda Sismeli on behalf of my diaries. Murorano anoira chiko. Murorano era manjenjenje. Ndio mbizika. Manjenjenje mai vangu. Awo kutaura chokwadi inini on behalf of my diaries. Murora tinotenda. Rudo rwaunaro rukuru. Uye ibasa hombe rauri kusangana naro ende ramba uchinamata zvinhu zvese it's going to be fine. Achange aripo haisi nyore kutaura chokwadi. Handiri unatso kuti murume wako kana achienda somewhere haadyi and stuff like that. You know situation yake yakamira so ende hana yako pamwe unenge usiri settled kuti pamwe akanzwa mudumbu kana kuti
hauzoziva vachatengesa kutoilet kuti vakamira sei and stuff like that. So you just need to pray each and every time, each and every day, because each challenge on its own, but Mwari ari kukugonera. And thank you Makoti. I don't want to lie. Ashoma vanoshukwanisa. Yeah, ndidonedze system. Maita basa mukoma wakanyi. Thank you zvakanaka Mwari wakuite zvakanaka. Amen. So aripo ere mwana kuedwa guys, aripo ere mwana kuedwa kuti varikuda kuita chiti chat na gift nemudzimai wake pana. Okay. Yeah guys, vanoda kutengera chikafu, you buy them chikafu. I just ask them andika chikafu chatine nacho ndechavo chagara chinongenda kwavari vatengere chikafu muvape. Haisi nyaya, haisi mari yemuunganidzwa kai yekunzire zonzi yaunganidzwa mari dzevanhu wewe ndiwe unoda kuvatengera chikafu. Just contact them. Unoda kutengera grocery kana unoda kupa mari yenyu aiwa izvozvo hazvineinesa, haisi mari yevanhu vakawanda. Saka ina mutauro ndeyako ndiwe wazvipira. Isi Rudo. Hi, Sismeli. How are you? I'm good, and how are you? I'm fine. This no idea zvangu. Okay. Yekuti zvoni ko vakapota vachitiitirawo Hoza Friday vachitividzira vakansikona moka. Nice. It's not advertising. Nice. I know there are some DJs vanenge ndakaende nayo ene idea nayo ndakatokanga mu idea yakadaro zveshuwa Hoza Friday tichitamba panapa vachito advertise. Vachadvertisa business ravo vachikanda vakaitanga kuita Hoza Friday vachiningirira kana kuti chero even andova nepage chete mapages avo nabhoswa naabhadhari mani ndo zvinonetsa ende kuti tivatsagirwe mumwe munhu anovaitira kunze kwenyika rero zvo nyaya dzemari ndo dzinonetsa izvo zvinani mumirira ichavhurwa Botswana zvinani mungochengeta peji renyu zveiri kudzwe maybe zvari kukumbira zvokuti sometimes mafridays mumboya panapa muchitsemura music muripo panapa muchikwidza vanhu vachitamba vachiuya vachidi Friday konongoitawa bhawa Friday moita zvenyu bhawa. Alright, Friday vanowanzoda kuridzirwa vanowanzotanga nguvai kuchipedzwa nguvai usiku rinenge kune makuvatumira data guys amuziya munenge makuvatumirawo data and ipapo yanga iri nyaya yakanaka zvayo Sisimeli, but the problem dzimba idzi dzakabatana, like I said, 18 studio pads dzakabatana, which means this side I have a neighbor, this side I have a neighbor, dzakabatana mudhuri uyu. After mudhuri uyu kune dhoo rake, kuchiuya futi mumwe mudhuri kune dhoo remumwe, kuchiuya futi mumwe mudhuri kune dhoo remumwe munhu. So landlord kana kuti toti caretaker munhu mutungamiri wacho ukatanga, because takati radio inotenderwa kuridza masikati, kutanga makuseni kusvika manheru unogona kuridza radio yako, but usiku tine maticha, tine manesi, tine vanhu vari different vanenge vari kuroja pano. So vamwe vanokwanisa kutanga kucomplain. Ndakacreata WhatsApp group yekuti tikwanise kutaurana zvinenge zvichitinetsa. Vanokwanisa kutocomplaina munhu auya pakakombi avhizita mumwe munhu achiridza music, vanotanga kutondiisira mamessage. So somebody is just making some noise for us, we can't sleep. So kana iri yeusiku ingatondinetsa pakuridza nenyaya yekutoti vanenge pasina chispace, unless kana kuine mumwe munhu ari kunokwa munoziva kuti tinenge tikwanisa kuorganize achinipa space aine transport zviye tichingouya totakura. Aiwa kaimuri kukanganisa mukurasika zvenyu hamuti noizika imi munenge muri DJ munongokwira pamusoro apapa mumba menyimo mati moridza music yenyu mishoma shoma papapa anti inenge chivikwanisi totongonzwa tikuno. I don't need loud music. Haisi noise zvinoenda kumanext door. Imimi muri DJ chete pafoni penyu ipapapa kana kuti pamene pazvinhu zvenyu kana kuti munokoneta foni yenyu paYouTube kana pachi sa DJ ndimunonjipula playlist yenyu zvandoita icho zvimuri pana ani murikona muripo mirai muripo ipapo. Anda utokwira achitamba mumba muno. Andatokwira kunotamba not kuti muite noise aiwa. Izvozvo ndokwanisa kuzviita because ndozviita nemaspika madiki anenzi mastudio sound, ndotoitedza nawo through laptop ne1 mixer ndotokwanisa kutoridza izvozvo. Aiwa amuzoiti mbuka yekuti aiwa. I'm not getting your point now. Like this we can do it each and every time. Ndine song yangu anoda kuita challenge. Mira ndibve ndamboitry. Inonzi chimira chone song yayo. Ndoda kuti try and ndini DJ nasandika. Ndini DJ nas. Mission. Mira. Ndikele arila kuusa kuti sinofamba semira. Ndini DJ nas.
delivering super safe club rewards on saka pakwira gift narudo ka saving Britain pakwira gift narudo ndakaisa kasipika kangwara ndati indi DJ iri pamusoro ndakwidza gift narudo yakatotamba idzawo kai Andiona vanhu vakusaandiona vanotora apa ticheridza panapa wawisisa keli tichitoridza iva vana pasipira diki kadisaka nditokwidza vanhu apa tichitorova jaivu iye ndi DJ anozongogona kumixa playlist yake zvatisingagoni isusu chete izvozvo ndokwanisa kuzviita sisimera don't mind izvozvo ndokwanisa kuzviita zvatinenge takuita vanenge muchitondipa masongs amuri kuda kuti ndemaplay list remasong ndobva ndaita se ndatomadownload ndomaisa mulaptop because inini ndotoplaya nechinonzi DJ visual kwete YouTube ndowanzoplaya nechinonzi DJ visual application inotogara mulaptop ndo inomixa masong whereby I continue playing music, it doesn't stop. Hapana panonzi song yapera takamira kuti DJ right ndenge chingoitena ndodzora ma-affects ndokandira imwe kuno yotanga kuplaya yapera then yakukwidza volume iya ndochinoidzima ndoloda imwe futi kuno ndo maplayer so kureva izvozvo exactly saka it doesn't have to be noise. Yeah, that one. Okay, hold on. My sister is calling now. Hello, my sister. Hello. Right, tatipa live yenu chiripo. Ndina gift para pane vanhu tatichingotaura zvedu and ndanichodza kuti timu riri kuseri ku investigation zedu and what not just to prepare you zvino pane zvinhu zvakawanda zvinoitika pano wangu maoko vadona handiziti vadona ndofunga right network right I think network all right. So okay, Sisimeli, that was it from me. Nyangwe Sunday, vamwe tinenge tichishanda kuno kuti tingaenda kuchechi Sunday togota kana Sunday maskati gospel Sundays chaiyo inotongoita futi. Yeah, exactly, gospel Sunday. Ichozvo. But what I do, let me tell you, inini ndobuda each and every weekend, Saturday and Sunday, then chienda pamberi pamashops. Saka Friday, Saturday, ndo play music yavanofarira matswana house, amapiano, deep house. Then Sunday, ndo play ndotanga kuplay inonzi soul music makuseni. Soul after soul ndo kuma 12 ndenchito play kwasa old kwasa DRC. Then after 2 o'clock ndenda kuplay gospel ye South African yakasangana ku South Africa, Zambia, Zimbabwe. Then chingozanganisa. Can you also not then stream it as well on Facebook while you're playing ikoko? Izvozvo ndokwanisa kuzozviita chero mangwana kana muchikwanisa kutovhura live ndichitojoin I can do it because ndotanga basa na 7:30 makuseni ndochaisa na 5 o'clock. So the whole day music is free. Then to go play music chete ndinenge ndakaviga zvinhu zvakapate they told the post and go Mati yeah, no, we can do it. Do they get paid or playing or do you get paid? But and this is pamunenge muchada kuma shops pamunenge muchi anzi munobhadara kuma shops pamunenge muchi ningira zvatakaita nemashops aya the speak and pay ndasimbobatsira nespa but spa yakazvongochinja hamunoti kana kuchichinja mamanagement kava vanongochinja neunhu saka ndakaita ningirikini diri nepick and pay takawirana nemuridzi wacho kuti yese pick and pay iri muno muGebs kana kuchipromotwa whether kulikwarama kana kuti food kana kuti anything makadi rewards chichi vanongoshandisa inini as a DJ ndonguva yavanondibhadhara but charge yangu inenge isiri kudenga semunhu anongotorwa chete uku ndenge ndichichaja zviri low kuti ivo vakanditendera vakandipa mukana kuti each and every Friday and Saturday and Sunday kana ndichikwanisa ndiwe ndigare in front of their shop ndichishandisa magetsi ndeavo handibhadhare space ndeyavo ivo ndo
kutokwanisa kunetsana kana center management vatungamiri vemall. Inini ndinenge ndichishanda as munhu ari under Pick n Pay. Pamaweekday apa during weekend ndini ndenge ndichizvitsvagira rubatsiro rwangu, ndenge ndichiisira vanhu music, mastiki, mafoni, mamemory card. Ndakagadzika box yangu futi apa yakanzi donations. Vanenge vachingondikanda whatever they want. Ndichiplaya music ndichiisira vanhu mastiki vachindibhadhara, ndichibhadhara 100 kula kana 50 kula music. Hold on. So Hold on. Hold on. Hello, my brother. Yes. Oh no, it's not the issue. I saw. Ndotara na sisimi vari bafanika. Saka ndonyaya inotoitika iyo toti kuma shops uko ndozongobhadharwa kana varivo vari kupromota chavari kupromota vandidedza, but during the weekend ndini ndinenge ndichingonozvitsvagira rubatsiro, so ndenge ndisingabhadhari Saturday and Sunday apa handibhadhari bo ndenda zviendera ndini. Inyaya yekuti ndakafarira chispace iri pamberi pemashopu angu. Yeah, sure. Once the more is a win-win, both advertising. Sure. It's both win. Both me not benefit of space for free. I do not pay for the electricity. I do not pay for the space. Remember, it's not easy. Nobody can just help you with that type of help. You need to appreciate what you want the space, so you do appreciate. Copyright simeni kama copyright simeni no tichaisa ma copyrights tichanyora ma copyrights tigati kubvunza nabamni ndigati kunza bamni ndo tichaisa ma copyrights pamusora tichanza pamusora tichaisa ma copyrights chanzwa kuti kudi because ma copyrights vecho chinonetsa manje senge ma music yeku Zimbabwe ihada kana ma international music wese zvakaoma international music yakaoma ine makopi inoblokesa manje iyo same time unenge unoona message haikuaffect zvako monetization yako sezvazviri but all the money yavakuwanda palive vanopa 60% kune muridzi wesongo. Saka vana ndokubhoka zvinozongoita palive iyoyo chete but chetanga ndazwa kuti kudi then I'll tell you nenyaya yenikiri but tinogona kuuya kupeji kwenyu sezvo risiri monetized togona kuya kupeji kwenyu ari affecting then mongoti musa munotaka kuridza uko motiudza kukutokudzawo peji yenyu totoshare toya ikoko chokwadi izvo zvinogona kuita because isi hatina monetization and it can't affect us. Yes tobva tatongoshare kuno kuvanhu ventoya ikoko mokudza peji renyu. Aiwa tafara kuva nemi guys mambokandawo here guys chimbokandaika guys chimbokandaiwo kana ka 50 chete guys ndobva taenda zvedu zvandatozati pakati pemwedzi navana mari tokutsomai kwira kwemwedzi ndokutsomai zvokuti tikwira kwemwedzi so peji yako rakanzi chii asi andaziva kuti ranzi chachandiudza havo vachatipa tozorikanda link racho asi andaziva peji rangu rakanzi gift tawanda iro riri randapinda naro irori ndo peji rangu gift tawanda rine followers 13k something 13,700 or 800 ikoko ndo peji randoshandisa ukawana rakanzi gift tawanda risina mafollowers akadaro usarishandise harishandi pamwe maakaunti andaimbovhura kudhara ndikakanganwa mapassword ndakamasiya iri ndo peji randoshandisa uye ndoziva password yaro rine 13,000 followers nine something rine 13,800 and something ikoko ndo peji rangu iroro ukanyora chete gift ospace kuti tawanda pamberi
only gift tawanda nokubudira. All right. No, Pakanakans, what is his number? Kelly, I think Kelly wants to talk to you or wants to pay you food, buy you food. What? Kwa ende pina Kelly. Depend number. Kinaenda kubata direct. All right, number zangu tutangane kwa plus 267 plus 267 75 mambo bana wacha doni ningiri 7540 7540 2335. 2335. Yes, that's my number. That's my WhatsApp number. Uye ndio yamunogona kufonera iri pa WhatsApp munotofona nayo ndio futi ku Facebook. Plus 267 75 402 335. 2335 7540 2335. Ndaisa guys number idzo ndaisa hapo. Number idzo ndaisa hapo. Saka manyoni ori kuBotswana plus 27 aiwa plus 267 manyoni iBotswana plus 267 iBotswana kasa support plus 267 kasa support nokurambira unyango uchitsvaka pa WhatsApp kana uchida kufona inenge chikurambira. So guys, so guys, I hope today all the answers mabvunza ndichi all the questions you have asked andika umibvunza tatinaita pindurwa kana ukazofamba one side rako rako zvatachida kubvunza ndikatofura malines kuti anoda kubvunza fonai uyai mubvunze tikabvunza kune vaya vanondifonera I think manzwa andichi mochega kuramba muchibaya mafoni enyu muchiya kuseri kwandiri please ndichadi mafoni enyu tati mavi 11 haana kubuda muridzi apa yakazvitaurira ega vanhu vakauya vakazvitaurira vega ivo nyaya yavo pano kuti zvinhu zvakafamba zvakadai saka hapasisina secret anditika vataura zvese pachena saka kana womhanya neyenyu rasaidhi renyu iro isu tatachida kuwa chokwadi pano tachinzwa handika tikatoti kana pane mumwe ari kuti zvazviri kutagwa zvisizvo pane zire fona takaisa nhamba edha uya hapana auya handika saka guys aluta continua hatisi kumira ticharamba takavabatsira hanzvadza takaenda so guys vanoda kuvatengera chikafu chachona kupera kwemwedzi vane vana 2 handi number ndeiyo you are free to get hold of them handika send them gift vouchers or buy them groceries or send them money as long as iri individual aiwa we don't have a problem with that hatina inazvo nenyaya yekuti anzi you have to it's time we what sisimeli it's time we start exposing when you analyze my inbox we want to stop this we only have 2 ways to expose children I need I'm like a mother to everyone I'm a mother figure so imagine exposing a child that's what ndiwa ndokuexpose imagine exposing a child so zvatinongoita ndatoita ipapapa ndobva nda kuti andii waiona live iwe ndakubvunza mavi 11 ana kubuda vanenge vachiona live idzodzo mufunge kana nenzeve dzekunzwa vatonzwa unoti vachauyazve kuseri kuzotauya nenyaya dzakati vanonzwira ipapa I'm like a mother figure so zvakandiomera kuti ndauya guys nhingi akazodai I can't mwana anotsiurwa but hatsiurirwi zvokunge tiri kumunyadzisa. But then I agree with the person anyora comment kuti munhu anenge achida kunyadziswa oudzwa pajekerere kudai kuti ndinhingi zita rake so tikwanise kuclarify tikwanise kugara ari munhu wekuziva ndikuudza kuti nyaya yake iri pakati nepakati because handizivi kuti vamwe vanhu vakaita sei chaiko because munhu anogona gift kune vamwe vanhu kuti vaite zvekuexpose izvi but kwandiri panenge pakaoma kuti uexpose because mwana wako panonetsa guys pano chandongozai nini muchero wegomba anowira mariri munhu akangoti tekiteki newe usina chakamukanganisira guys mwari havanyarari guys munhu akati tekiteki newe usina chawamukanganisira achikutsoma zvekuda kutokuona uri pasi akamoti guys mwari vanorivhura gomba mberi kwake anowira mariri imo mune spidi ari kumhanya naro ndozvandosira saka amen so guys ndakuenda ini andika tobatana zvakare muchikamu chinotevera tichifamba thank you guys for supporting my videos guys aiwa muri kuita inini ndisina nguva yekuita zvemalife handitika ndisina time yekuita malife saka ndinongoita mavideos handitika mavideos angu aiwa muri kuvhiyiwa chose aiwa muri kuvhiyiwa chose mavideos handitika saka ndo anenge achiripa ndechipo anenge achitoriplaceawo malife ayaya animaona achitogeneratewo akadaro ari mavideos akadaro so
Thank you guys. Maita henyu guys. Aiwa takuna zvatiramba tichipopa mavhidhiyo tinoramba tichikanda maskisi handisi kumira ndicharamba ndichikakanda tichinhanzi don't edai vasimba tichakuedhai musa munogera musoro. The day you're going to shave your head and you shave your beard, musiwoyo munoya muswera pano muri palife apa muchiita benzi repo dzichibhuku rebenzi hameno kana kuti muchiita godhi pahameno ikoko. Asi kana muchine madzivhudza aya chete aya muchine madzindebvu apana mukwiri kazvikugigwa ndapana tombozvida here kuti mutigirei ndaipo pano vana bhotilati kana mombonogigwa musoroyo ndebvu mozodzoka mukangodaro chine mobva vakwesha mazino enyu mouya tinokupai platform munoswera muri pano. Saka garai makazviziva izvozvo. Tinokudai hanzvadzi yedu pati musoro ngaugerwe, ndebvu ngadzigerwe, mazino ngaakweshe, mouya makageza musachoti ndauya sisi honai munonakigwa palife apa muswera henyu pano. Kana musina, don't talk to me, talk to my lawyers. So ndikoma vedu masimba tivarasi munhu wedu, asi kuti vanoziva zvandakataura navo. Condition yandakavapa kana chidata malife vanoiziva. Musoro bald head, ndebvu clean shaved, mazino avo tozoti mafeki but vanongodai vogeza vouya machi otherwise zvokupiwa ndambodo zvindakwenyanikisi hatisi kuda izvozvo pano right. So mukoma gift maite henyu wena mara kuita zvakanaka ndika. Thank you very much. Tete tichingotaura kuseri andisika tetiri pano tichingotaura kuseri tichingwenda takadaro. Ndotenda ndoda kutenda kune madhari. Bata bamina kuedge kana kuda kuya palife. Thank you hanzvadzi yangu. Aiwa tave vanhu vamuchita mave munhu wepano saka tinge tichingoenda takadaro. Kana makuda kuita kupage kwenyu ko makuda music just tell us so that we share it tobva tauya ikoko. Chokwadi I think mangwana ndichavhura live ndichatry kunyora kuti kusaite cooperative ndichavhura live ndichakutega ndokuudza kuti munongoita muvhura live tete kana mavhura live mondiudza tobva tango director ikoko. Chokwadi maita basa ndoda kuombera ka maita basa omberai ko zvanotombera maoko. I thank you. That's God bless you. Any sound here ikoko hasi kunzika any sound tiri kumanzwa zvakaoma. All right, so guys maite henyu basa guys, tatandara mwari wakuitire zvakanaka guys. Don't forget to pray. Handitika musakanga nokunamata, mirai panzvimbo guys, ngatimire panzvimbo. Let's try to live in harmony and in peace guys. Let's try to ignore negativity. Let's try to even mufamily chaimo negativity dzikatosumuka mafamily guys. Let's try to run away from zvakaoma. Ino kuti zvinhu zveubenzi zvinonakidza sterek hanomaona, but panguva yatiri inoi yatiri inoi ingwe kuti mwe nomwe ngamire panzvimbo guys. Mirai panzvimbo munamati. Mune a lot of things that you need in your life. Rather instead of us spending our time tichita zvimwe zvinuka, ngatimirei panzvimbo, ngatimirei pakunamata. Satani ari kuba ende achatora ende achaparadza. Muzoteerera mashoko angu aya, muzomatarisa mashoko andokudza aya. Ndiri kundati kake chitiri ndichikudzai murambe makatarisa mashoko aya. Kune vanoona nekufunga muchazonyatsokuona. The devil is destroying. Don't be one of those people who's going to be destroyed. One of those people achadestroy, achaparadzirwa. Iwo uchigona kushandisa mabvi ako, une muromo wako. What you just need is just your knees. Kana kumira, chaurongoda muromo wako chete ne commitment. Simple. Your mouth and your commitment. That's all. That's all. And that's all. Zvatopera. And you don't need more. Muromo wako, commitment yako, you move on. Kune zvakawanda zvichaitika, a lot of things zvichaitika kwauri mafamilies pachi zvichauya. Hanzi, you've prophesied my life. Thank you Lynette. Thank you. One thing that I know is every time mazana pandiri kungoita maprayers, this message keeps coming on. It keeps coming on. Indiramba chingodzokaona yokwamuri because hapana kuti ndingamboipiwirwei. Ndoramba ichingouya, ndoramba ichingodzina kubva makusendefana zvishora kake chi4 ichingotaura same message, chingozva vanhu chingotaura same message. Anomaona. Saka guys, mirai panzvimbo. Pasazoti paitika chivoti but simeni vakamboti mirai panzvimbo. Patiri panguva inoi mirai panzvimbo. Panguva yatiri inoi mirai panzvimbo. Love you guys. Take care of yourselves. God bless you.